Jeremiah chitsauko chemakumi maviri nepfumbamwe. Zvino aya ndiwo mashoko etsamba yakatumwa nomuprofita Jeremiah kubva kuJerusarema ichienda kuvakuru vakanga vachiri vapenyu pakati pavatapwa nokuvaprista navaprofita navamwe vanhu vose vakanga vaendeswa kuutapwa kuBhabhironi naNebhukadhinezari vachibviswa kuJerusarema. Izvi zvakaitika shure kwokunge mambo Jehoyakini namai vake namachinda omuruvazhe rwamambo navatungamiri veJudha neJerusarema navavezi navapfuri vaendeswa kuutapwa vachibviswa kuJerusarema. Akaendesa tsamba iyi noruoko rwaErasa mwanakomana waShafani naGemaria mwanakomana waHirikia, avo vakatumwa naZedhekia mambo waJudha kuna mambo Nebhukadhinezari kuBhabhironi, yaiti: zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, kuna vose vakaendeswa kuutapwa kuBhabhironi vachibva kuJerusarema: zvivakirei dzimba mugare, murime mapindu, mugodya zvibereko zvavo, wananai mugova navanakomana navanasikana, tsvakirai vanakomana venyu vakadzi uye muwanise vanasikana venyu kuti naivowo vave navanakomana navanasikana. Muwande ikoko, musadzikira pakuwanda, uyezve mutsvake rugare nokubudirira kweguta randakakuendesai kuutapwa. Murinyengeterere kuna Jehovha, nokuti kana rikabudirira nemiwo muchabudirira, nokuti zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri: musarega vaprofita navavuki vari pakati penyu vachikunyengerai. Musateerera kurota kwamunovakurudzira kuti varote. Vanokuprofitirai nhema muzita rangu. Handina kuvatuma, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti zvanzi naJehovha: panopera makore 80 eBhabhironi, ndichauyazve kwamuri ndigodzadzisa zvakanaka zvandakavimbisa kuti ndichakudzoserai kunzvimbo ino, nokuti ndinoziva urongwa hwandinahwo pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, urongwa hwokuti mubudirire, kwete kukuitirai zvakaipa, urongwa hunokupai tariro reramangwana rakanaka. Ipapo muchadana kwandiri uye muchauya kuzonyengetera kwandiri, neni ndichakunzwai. Muchanditsvaka mukandiwana pamunonditsvaka nemwoyo yenyu yose. Ndichawanikwa nemi, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichakudzosai kubva kuutapwa. Ndichakuunganidzai kubva kundudzi dzose nokunzvimbo dzandakanga ndakudzingirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichakudzoseraizve kunzvimbo yandakanga ndakubudisai ndichikuendesai kuutapwa. Imi mungati henyu, Jehovha akatimutsira vaprofita muBhabhironi. Asi zvanzi naJehovha pamusoro pamambo achagara pachigaro choushe chaDhavhidhi navanhu vose vanosara vari muguta rino, vanhu venyika yenyu vasina kuenda nemi kuutapwa: hongu, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, ndichatuma munondo, nzara nedenda pamusoro pavo, uye ndichavaita samaonde akaipa akaora zvokuti haangadyiwi. Ndichavatevera nomunondo, nzara nedenda, uye ndichavaita chinhu chinovengwa noushe hwose hwenyika, uye chinhu chinotukwa nechinotyisa nechinosekwa nechinoshorwa pakati pendudzi dzose kwandakavadzingira, nokuti havana kuteerera kumashoko angu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mashoko andakatuma ndatumazve kwavari navaranda vangu vaprofita, nemiwo vakatapwa makaramba kuateerera, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo chinzwai shoko raJehovha, imi mose makatapwa vandakadzingira kuBhabhironi muchibva kuJerusarema. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, pamusoro paAhabhu mwanakomana waKoraya naZedhekia mwanakomana waMaaseya ari kukuprofitirai nhema muzita rangu: ndichavaisa muruoko rwaNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uye achavauraya pamberi penyu muchizviona. Nokuda kwavo vatapwa vose vakabva kuJudha vari muBhabhironi vachashandisa chituko ichi Jehovha akuitire sezvaakaita kuna Zedhekia naAhabhu, avo vakapiswa mumoto namambo weBhabhironi, nokuti vakaita zvinhu zvinonyangadza muIsraeri. Vakaita upombwe navakadzi vavavakidzani vavo, uye vakareva nhema muzita rangu, izvo zvandisina kuvaudza kuti vaite. Ndinozviziva uye ndiri chapupu chazvo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Udza Shemaya muNeherami kuti zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, wakatumira matsamba muzita rako kuvanhu vose vomuJerusarema, kuna Zefania mwanakomana waMaaseya muprista nokuna vamwe vaprista vose. Wakati kuna Zefania: Jehovha akakugadza kuva muprista panzvimbo yaJehoyadha kuti uve mutariri weimba yaJehovha. Unofanira kuisa muchitokisi nomumangetani munhu upi zvake anopenga achiita somuprofita. Saka wakaregererei kuranga Jeremia weAnatoti, anozviti muprofita pakati penyu? Akatuma shoko iri kwatiri paBhabhironi achiti: zvimuchatora nguva yakareba, naizvozvo zvivakirei dzimba mugogara, murime mapindu, mugodya zvibereko zvavo. Uye Zefania muprista akaverengera muprofita Jeremia tsamba iyi. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti:
tumira shoko iri kuvatapwa vose uti, zvanzi naJehovha pamusoro paShemaya muNeherami, nokuda kwokuti Shemaya akakuprofitirai kunyange ini ndisina kumutuma, uye aita kuti mutende nhema. Zvanzi naJehovha, zvirokwazvo ndicharanga Shemaya muNeherami nezvizvarwa zvake. Haangavi nomunhu achasara pakati pavanhu ava kana kuona zvinhu zvakanaka zvandichaitira vanhu vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti akaparidza zvokundimukira. Jeremaya chitsauko che30. Iri ndiro shoko rakauya kuna Jeremaya richibva kuna Jehovha richiti, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, nyora mubhuku mashoko ose andakakuudza. Mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, andichadzosa vanhu vangu vaIsraeri navaJudha kubva kuutapwa, uye ndichavadzosera kunyika yandakapa madzitateguru avo kuti ive yavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Aya ndiwo mashoko akataurwa naJehovha pamusoro peIsraeri neJudha. Zvanzi naJehovha, takanzwa kuchema kunovhundusa nekokutya, kwete kurugare. Bvunzai muone, kumurume angagona kusununguka mwana here? Zvino seiko ndichiona murume mumwe nomumwe akasimba, akabata padumbu pake namaoko ake somukadzi worwadziwa, zviso zvose zvachenuruka? Haiwa, zuva iro richatyisa seiko! Hakuna richafanana naro. Ichava nguva yokutambudzika yaJakobho, asi iye achaponeswa pairi. Pazuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose, ndichavhuna joko pamitsipa yavo, uye ndichadambura zvisungo zvavo. Havachazoitwizve varanda navatorwa, asi vachashumira Jehovha Mwari wavo naDhavhidhi mambo wavo, iye wandichavumutsira. Saka usatya, iwe Jakobho muranda wangu, usavhunduka, iwe Israeri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvirokwazvo ndichakuponesa kubva kunyika iri kure, zvizvarwa zvako kubva kunyika youtapwa hwavo. Jakobho achavazve norunyararo uye nokuchengetedzeka, uye hakuna achazokutyisa. Ndinewe uye ndichakuponesa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange hazvo ndakaparadza chose ndudzi dzose dzandakakuparadzira pakati padzo, handingazokuparadzi zvachose iwe. Ndichakuranga, asi nokururamisira chete. Handingakusiyi usina kurangwa zvachose. Zvanzi naJehovha, ronda rako harirapiki, kukuvadzwa kwako hakupori. Hakuna anokureverera mhaka yako, vanga rako harina mushonga, hapana kuporeswa kwako. Vose vaikuda vakakukanganwa, havachina hanya newe. Ndakakurova sezvinoitwa nomuvengi, ndichakuranga sezvinoitwa nouno utsinye, nokuti zvivi zvako zvakawanda. Unochemeiko pamusoro pevanga rako nokurwadziwa kwako kusingarapike? Nokuda kwokukura kwemhaka yako nezvivi zvizhinji, ndakaita zvinhu izvi kwauri. Asi vose vanokudya iwe vachadyiwawo, vavengi vako vose vachaenda kuutapwa. Vanokupamba vachapambwawo, vose vanokuparadza ndichavaparadzawo. Asi iwe ndichakudzorera pautano, uye ndichaporesa maronda ako, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti iwe wakanzi murashwa, Zioni zvaro risina ane hanya naro. Zvanzi naJehovha, ndichadzosazve pfuma yamatende aJakobho, uye ndichanzwira ugaro hwake tsitsi. Guta richavakwazve pamatongo aro, nomuzinda uchamira panzvimbo yawo yakafanira. Nziyo yokuvonga nenzwi mufaro zvichabva kwavari. Ndichawedzera kuwanda kwavo, uye havangatapudzwi. Ndichavavigira kukudzwa, uye havangakupiswi. Vana vavo vachava sepamazuva ekare, uye ungano yavo ichasimbiswa pamberi pangu. Ndicharanga vose vanovamanikidza. Mutungamiri wavo achava mumwe wokwavo, anovabata ushe achamutswa pakati pavo. Ndichamuswededza pedyo, uye iye achaswedera pedyo neni. Nokuti ndianiko achazvipira kuti ave pedyo neni? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka muchava vanhu vangu, neni ndichava Mwari wenyu. Tarirai, dutu raJehovha richaputika mukutsamwa kwake, mhepo inovhuvhuta ichimona pamisoro yavakaipa. Kutsamwa kunotyisa kwaJehovha hakungadzoki kusvikira apedza zvinovavarirwa mumwoyo wake. Uchanzwisisa izvozvi pamazuva anouya. Jeremaya chitsauko che31. Panguva iyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichava Mwari wamarudzi ose aIsraeri, naivo vachava vanhu vangu. Zvanzi naJehovha, vanhu vakapunyuka pamunondo vachawana nyasha mugwenga. Ndichauya kuzopa zororo kuna Israeri. Jehovha akazviratidza kwatiri kare achiti, ndakakudai norudo rusingaperi, ndakakukwevai nokunaka kworudo rwangu.
ndichakuvakazve ipapo uchavakwa. Iwe mhandara yaIsraeri, uchatorazve matambureni ako ugoenda kundotamba navanofara. Zvakare muchasima minda yemizambiringa pamusoro pezvikomo zveSamaria. Varimi vachasima vagofadzwa nezvibereko zvayo. Pachava nezuva richadanidzirwa nharirire dziri pamusoro pezvikomo zveEfuremu dzichiti, uyai ngatikwirei kuZioni kuna Jehovha Mwari wedu. Zvanzi naJehovha, imbirai Jakobho nomufaro, pururudzirai mukuru wendudzi, paridzai, rumbidzai muchiti, haiwa Jehovha, ponesai vanhu venyu ivo vakasara vaIsraeri. Tarirai, ndichavauyisa vachibva kunyika yokumusoro uye ndigovaunganidza kubva kumigumo yenyika. Pakati pavo pachava namapofu nezvirema navanamai vane pamuviri navakadzi vanorwadziwa. Boka guru richadzoka kuno. Vachauya vachichema, vachanyengetera pandinenge ndichivadzosa. Ndichavafambisa nepahova dzemvura napanzira yakati chechetere yavasingagumburwi, nokuti ndiri baba vaIsraeri uye Efuremu ndiye dangwe rangu. Inzwai shoko raJehovha, imi ndudzi dzose, muriparidze kuzviwi zviri kure muchiti, iye akaparadzira Israeri ndiye achavaunganidza uye achavachengeta somufudzi anochengeta boka ramakwai ake. Nokuti Jehovha achasunungura Jakobho uye agovadzikinura kubva muruoko rwaivo vane simba kupinda ivo. Vachauya vachipembera nomufaro pamusoro peZioni. Vachafara nokupa zvakanaka kwaJehovha, nokuda kwezviyo newaini itsva uye namafuta, makwayana nemombe. Vachafanana nebindu rakanyatsodiridzwa uye havachazosuwazve. Ipapo varandakadzi vachatamba uye vachafara, majaya navatana vachafarawo. Ndichashandura kuchema kwavo kuti kuve mufaro. Ndichavanyaradza nokuvapa mufaro pachinzvimbo chokusuwa. Ndichagutsa vaprista nezvakawanda uye vanhu vangu vachazadzwa nokupa zvakanaka kwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvanzi naJehovha, inzwi rinonzwika muRama rokuungudza nokuchema kukuru, Rakeri achichema vana vake uye achiramba kunyaradzwa nokuti vana vake havachipo. Zvanzi naJehovha, dzora inzwi rako pakuchema nameso ako pamisodzi, nokuti basa rako richaripirwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vachadzoka vachibva kunyika somuvengi, saka ramangwana rako rine tariro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vana vako vachadzokera kunyika yavo. Zvirokwazvo ndanzwa kuchema kwaEfuremu achiti, makandirova semhuru isina kupingudzwa. Nokudaro ndakarangwa, ndidzorei, ipapo ndichadzoka, nokuti imi ndimi Jehovha Mwari wangu. Mushure mokutsauka kwangu ndakatendeuka, ndakati ndanzwisisa, ndikazvirova chipfuva. Ndakanyadziswa uye ndakaninipiswa, nokuti ndakatakura nyadzi dzouduku hwangu. Ko, Efuremu haasi mwanakomana wangu anodikanwa, mwana anondifadza here? Kunyange dai ndichimbomutuka hangu, ndinoramba ndichimurangarira. Naizvozvo mwoyo wangu unomushuva, ndinomunzwira tsitsi kwazvo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvimisirei shongwe dzenzira, misai zvikwangwani, cherechedzai mugwagwa mukuru, mugwagwa wamakafamba nawo. Dzoka, iwe mhandara Israeri, dzokera kumaguta ako. Uchadzungaira kusvikira rinhiko, iwe mhandara yokusatendeka? Jehovha achasika chinhu chitsva panyika, zvokuti mukadzi achambundikira murume. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, pandichavadzosazve pakutapwa vanhu vari munyika yeJudha nomumaguta avo, vachataurazve mashoko aya okuti, Jehovha ngaakuropafadze, iwe ugaro hwakarurama, iwe gomo dzvene. Vanhu vachagara pamwe chete muJudha nomumaguta ayo ose, varimi navaya vanofamba namapoka avo. Ndichasimbisa vanenge vaneta uye ndichagutsa vanenge vaziya. Ipapo ndakamuka ndokuringaringa, ndakanga ndarara zvakanaka. Mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, andichasima muimba yaIsraeri nomuimba yaJudha zvibereko zvavanhu nezvibereko zvemhuka, sezvandakavarindira kuti ndidzure, ndikoromore uye ndiwirise pasi, ndiparadze, ndiuyise njodzi. Saizvozvo ndichavarindira kuti ndivake uye ndisime, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mumazuva iwayo vanhu havangazoti, madzibaba akadya mazambiringa anovava, mazino avana akaita hwadzira. Asi mumwe nomumwe achafa nokuda kwezvakaipa zvake. Ani naani anodya mazambiringa anovava, mazino ake achaita hwadzira. Nguva inouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, yandichaita sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Haingazofanani nesungano yandakaita namadzitateguru avo pandakavabata ruoko kuti ndivabudise munyika yeIjipiti, nokuti vakaputsa sungano yangu, kunyange ndakanga ndiri murume kwavari, ndizvo zvinotaura Jehovha. Iyi ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri shure kwamazuva iwayo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichaisa murayiro wangu
mundangariro dzavo ndigounyora mumwoyo yavo. Ndichava Mwari wavo uye ivo vachava vanhu vangu. Hakuna munhu achadzidzisa muvakidzani wake kana hama yake achiti, ziva Jehovha, nokuti vose vachamuziva, kubva kumuduku wavo kusvikira kumukuru, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndichavakanganwira kuipa kwavo uye handingarangaririzve zvivi zvavo. Zvanzi naJehovha, iye anogadza zuva kuti rivhenekere masikati, anoisa chirevo kumwedzi nenyeredzi kuti zvivhenekere usiku, iye anomutsa gungwa kuti mafungu aro atinhire. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Kana chete mitemo iyi ikabva pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndiko kuti zvizvarwa zvigume kuva rudzi pamberi pangu. Zvanzi naJehovha, kana chete matenga ari kumusoro akagona kuyerwa uye nheyo dzenyika dziri pasi dzikagona kunzverwa, ipapo ndipo pandingarambe zvizvarwa zvaIsraeri nokuda kwezvose zvavakaita, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, andichavarikirazve guta kubva pashongwe yeHananeri kusvikira pasuo rekona. Rwodzi rwokuyera ruchatandavara kubva ipapo kusvikira kuchikomo cheGarebhi, ndokudzoka ruchisvika kuGoa. Mupata wose unorasirwa zvitunha namadota neminda yose kusvikira kumupata weKidhironi kumabvazuva, kusvikira kukona resuo ramabhiza, zvichava zvitsvene kuna Jehovha. Guta harichazombodzurwi kana kuparadzwazve. Jeremia chitsauko che32. Iri ndiro shoko rakauya kuna Jeremia richibva kuna Jehovha mugore regumi raZedhekia mambo weJudha, riri gore regumi namasere raNebhukadhinezari. Hondo yamambo Nebhukadhinezari yakanga yakakomberedza Jerusarema, uye Jeremia muprofita akanga akapfigirwa muruvazhe rwavarindi rwakanga rwuri mumuzinda wamambo weJudha. Zvino Zedhekia mambo weJudha akanga amupfigira imomo achiti, unoprofitirei sezvaunoita? Unoti, zvanzi naJehovha, ndava kuda kuisa guta rino mumaoko amambo weBhabhironi, uye acharipamba. Zedhekia mambo weJudha haangapunyuki pamaoko avaBhabhironi, asi zvirokwazvo achaiswa muruoko rwamambo weBhabhironi, vagotaurirana vakatarisana chiso nechiso, achimuona nameso ake. Iye achaendesa Zedhekia kuBhabhironi, kwaachagara kusvikira ndagadzirisana naye, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana ukarwa navaBhabhironi haungavakundi. Jeremia akati, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Hanameri mwanakomana wasekuru vako Sharumi achauya kwauri achiti, tenga munda wangu uri paAnatoti, nokuti sezvo uriwe hama yepedyo, ndiwe une kodzero yokuutenga. Ipapo sokutaura kwakanga kwaita Jehovha, sekuru vangu Hanameri akauya kwandiri ndiri muruvazhe rwavarindi akati, tenga munda wangu uri paAnatoti munyika yeBhenjamini, chizvitengera iwe kuti uve wako, sezvo uriwe une kodzero yokuudzikinura. Ndakazviziva kuti iri raiva shoko raJehovha, saka ndakatenga munda waiva paAnatoti kubva kuna sekuru vangu Hanameri, ndokumuyerera mashekeri 10 esirivha. Ndakanyora rugwaro rwokutenga ndikarunama, ndikaita kuti pave nezvapupu, ndikamuyerera sirivha pazviyero. Ndakatora gwaro rokutengeserana riya rakanga rakanamwa riine mirayiro nezvimwe, pamwe chete neriya rakanga risina kunamwa, ndokupa gwaro iri kuna Bharuki mwanakomana waNeria mwanakomana waMaseya, pamberi paHanameri mwanakomana wasekuru vangu, napamberi pezvapupu zvakanga zvaisa runyoro pagwaro rokutengeserana, napamberi pavaJudha vose vakanga vagere muruvazhe rwavarindi. Ndakarayira Bharuki pamberi pavo ndichiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, tora magwaro aya okutengeserana ari maviri, akanamwa neasina kunamwa, ugoisa muhari yevhu kuitira kuti agare kwamazuva mazhinji. Nokuti zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, dzimba, minda uye minda yemizambiringa zvichatengwazve munyika ino, mushure mokunge ndapa Bharuki mwanakomana waNeria gwaro rokutengeserana. Ndakanyengetera kuna Jehovha ndichiti, haiwa Ishe Jehovha, ndimi makaita matenga nenyika nesimba renyu guru noruoko rwenyu rwakatambanudzwa. Hakuna chinhu chakaoma kwamuri. Imi munoratidza rudo rwenyu kuzviuru nezviuru, asi muchiuyisa shamhu yezvivi zvamadzibaba pamakumbo avana vavo vanovatevera. Haiwa imi Mwari mukuru ane simba guru, mune zita rinonzi Jehovha Wamasimba Ose, zvinangwa zvenyu zvikuru uye mabasa enyu makuru. Meso enyu akasvinurira nzira dzose dzavanhu.
munopa mumwe nomumwe zvakafanira mafambiro ake uye nezvakafanira mabasa ake. Makaita zviratidzo nezvishamiso muIjipiti uye mukaramba muchizviita kusvikira pazuva ranhasi pakati peIsraeri napakati pendudzi dzimwe dzose, uye mukazviwanira mukurumbira sezvazvakaita nanhasi. Makabudisa vanhu venyu veIsraeri kubva muIjipiti nezviratidzo nezvishamiso, noruoko rune simba uye noruoko rwakatambanudzwa uye nokutyisa kukuru. Makavapa nyika ino yamakanga mapikira kupa madzibaba avo, nyika inoyerera mukaka nouchi. Vakapinda vakaitora kuti ive yavo, asi havana kukuteererai kana kutevera murayiro wenyu. Havana kuita zvamakanga mavarayira kuti vaite, saka makauyisa njodzi yose iyi pamusoro pavo. Tarirai mavakirwo ari kuitwa mirwi yokukomba kuti vatore guta nokuda kwomunondo nenzara uye denda. Guta richaiswa mumaoko avaBhabhironi vari kurirwisa. Zvamakataura zvaitika sezvamuri kuona zvino. Kunyange hazvo guta rino richizoiswa mumaoko avaBhabhironi, imi Ishe Jehovha makati kwandiri, zvitengere munda nesirivha uye uite kuti zvapupu zvivepo pakutengeserana uku. Ipapo shoko raJehovha rakauya kuna Jeremia richiti, ndini Jehovha Mwari wavanhu vose, ko, pane chinhu chingandiomera here? Naizvozvo zvanzi naJehovha, ndava pedyo nokuisa guta rino mumaoko avaBhabhironi nokuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uyo acharikunda avaBhabhironi vari kurwisa guta rino. Vachauya vagopinda vagoritungidza nomoto. Vacharipisa pamwe chete nedzimba dzavanhu vakanditsamwisa nokupisira zvinonhuhwira kuna Bhaari pamusoro pamatenga adzo, uye nokudururira zvipiriso zvokunwa kuna vamwe vamwari. Vanhu veIsraeri navanhu veJudha havana kugona kuita chinhu chakanaka, asi zvakaipa chete pamberi pangu kubva pauduku hwavo. Zvirokwazvo vanhu veIsraeri havana kumbogona kuita zvakanaka, asi vakanditsamwisa nezvavakaita namaoko avo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kubva pazuva ravakwa guta rino kusvikira zvino, guta rino rakamutsa hasha dzangu nokunditsamwisa zvikuru zvokuti ndinofanira kuribvisa pamberi pangu. Vanhu veIsraeri navanhu veJudha vakanditsamwisa nezvakaipa zvose zvavakaita, ivo namadzimambo avo namachinda avo navaprista vavo navaprofita vavo. Ivo vanhu veJudha navanhu veJerusarema vakandifuratira uye havana kunditarisa nezviso zvavo. Kunyange ndakavadzidzisa ndadzidzisazve, havana kuteerera kana kutsiurika. Vakaisa zvifananidzo zvavo zvinonyangadza mumba yakatumidzwa zita rangu vakaisvibisa. Vakavakira Bhaari nzvimbo dzakakwirira mumupata weBheni Hinomi kuti vabayire vanakomana navanasikana vavo kuna Moreki, kunyange ndisina kuvarayira kana kuzviisa mupfungwa dzangu kuti vaite chinhu chinonyangadza zvakadai. Nokudaro vagoita kuti Judha itadze. Imi munotaura pamusoro peguta rino muchiti, guta rino richaiswa muruoko rwamambo weBhabhironi nomunondo nenzara uye nedenda. Zvanzi naJehovha Mwari weIsraeri, zvirokwazvo ndichavaunganidza kubva kunyika dzose dzandakanga ndavadzingira pakutsamwa kwangu kukuru nehasha dzangu huru. Ndichavadzosazve kunzvimbo ino ndigovagarisa zvakanaka. Vachava vanhu vangu, ini ndichava Mwari wavo. Ndichavapa mwoyo mumwe namaitiro mamwe kuitira kuti vagare vachinditya, zvigovanakira ivo navana vavo vanovatevera. Ndichaita sungano isingaperi navo. Handingatongomiri pakuvaitira zvakanaka, uye ndichavakurudzira kuti vanditye kuitira kuti varege kuzotsauka kubva kwandiri. Ndichafarira kuvaitira zvakanaka, uye zvirokwazvo ndichavasima munyika ino nomwoyo wangu wose uye nomweya wangu wose. Zvanzi naJehovha, sezvandakauyisa njodzi huru yose iyi pamusoro pavanhu ava, saizvozvo ndichavapa kubudirira kwose kwandakavavimbisa. Zvakare minda ichatengwa munyika ino yamunoti idongo, haina vanhu kana zvipfuwo, nokuti yakaiswa mumaoko avaBhabhironi. Minda ichatengwa nesirivha, uye magwaro okutengeserana achanyorwa agonamwa uye agopupurirwa munyika yeBhenjamini, mumisha yakapoteredza Jerusarema nomumaguta eJudha nomumaguta omunyika yezvikomo nomujinga mezvikomo zvokumavirira nokuNegevhi, nokuti ndichadzosazve pfuma yavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremia chitsauko che33. Shoko raJehovha rakasvika kechipiri kuna Jeremia panguva yaakanga akapfigirwa muruvazhe rwavarindi richiti, zvanzi naJehovha, iye akaita nyika naiye akaiumba uye akaisimbisa, Jehovha ndiro zita rake, danai kwandiri uye ndichakupindurai.
uye ndichakuudzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazivi. Nokuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri pamusoro pedzimba dziri muguta rino uye nomuzinda wamadzimambo eJudha zvakakoromerwa pasi kuti zvishandiswe pakuputsa mirwi yakakomba guta neminondo mukurwisana navaBhabhironi, zvichazadzwa nezvitunha zvavanhu vandichauraya pakutsamwa kwangu nehasha dzangu. Ndichavanzira guta rino chiso changu nokuda kwokuipa kwaro kwose. Kunyange zvakadaro hazvo, ndicharivigira utano nokurapwa. Ndicharapa vanhu vangu uye ndichaita kuti vave norugare rwakawanda uye nokuchengetedzeka. Ndichabvisazve Judha neIsraeri norugare kubva kuutapwa, ndivavakezve sepakutanga. Ndichavanatsa pachivi chose chavakanditadzira, ndigovakanganwira zvivi zvavo zvose zvokundimukira. Ipapo guta rino richandivigira mukurumbira, mufaro, kurumbidzwa nokukudzwa pamberi pendudzi dzose dzepanyika. Dzinonzwa zvakanaka zvose zvandinoriitira. Dzichatya uye dzichadedera nokuda kwokukura kwokubudirira norugare rwandinoripa. Zvanzi naJehovha, munoti pamusoro penzvimbo ino yaparara haina vanhu vanogaramo kana mhuka dzinogaramo, asi mumaguta eJudha nomumigwagwa yeJerusarema makasiyiwa musina chinhu, musisagarwi navanhu kana nemhuka, muchanzwikwazve manzwi nomufaro nokufarisisa, namanzwi emwenga nechikomba, namanzwi avaya vanouya nezvipo zvokuvonga kuimba yaJehovha vachiti, vongai Jehovha Wamasimba Ose, nokuti Jehovha akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Nokuti ndichadzosazve pfuma yenyika iyi sezvayaiva iri kare, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, munzvimbo ino yakaparara uye isina vanhu kana mhuka, mumaguta ayo ose aripo muchava namafuro avafudzi okuvatisa makwai avo. Mumaguta enyika yezvikomo neemujinga mezvikomo zvokumavirira neokunegevhi, munyika yaBhenjamini nomumisha yakapoteredza Jerusarema nomumaguta eJudha, makwai achapfuurazve napasi poruoko runoaverenga, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, handichazadzisa chivimbiso chenyasha chandakaita kuimba yaIsraeri nokuimba yaJudha mumazuva iwayo, uye nenguva iyoyo ndichameresa Davi rakarurama rinobva kurudzi rwaDhavhidhi, uye achatonga nyika nokururamisira uye nokururama. Mumazuva iwayo Judha achaponeswa uye Jerusarema richagara rakachengetedzeka. Iri ndiro zita rarichatumidzwa: Jehovha ndiye kururama kwedu. Nokuti zvanzi naJehovha, Dhavhidhi haangatongoshayiwi munhu angagara pachigaro choushe cheimba yaIsraeri, kana vaprista vorudzi rwaRevhi havangashayiwi munhu angamira pamberi pangu nguva dzose kuti apisire zvipiriso zvezviyo uye ape zvibayiro. Shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, zvanzi naJehovha, kana mukagona kuputsa sungano yangu namasikati uye nesungano yangu nousiku, zvokuti masikati nousiku zvirege kuvapo nenguva yakatarwa, ipapo sungano yangu naDhavhidhi muranda wangu nesungano yangu navaRevhi avo vanova vaprista vanoshumira pamberi pangu ingagona kuputsika, uye Dhavhidhi haangazovizve nomwanakomana angatonga ari pachigaro chake choushe. Ndichawanza vana vomuranda wangu Dhavhidhi navaRevhi vanoshumira pamberi pangu zvokusaverengeka senyeredzi dzedenga uye zvokusagona kuyerwa sejecha regungwa. Shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, hauna kucherechedza here kuti vanhu ava vanoti, Jehovha akaramba umambo hwose huri huviri hwaakanga asarudza? Saka vari kushora vanhu vangu nokusavaona sorudzi. Zvanzi naJehovha, kana ndikasasimbisa sungano yangu namasikati nousiku nemitemo yakatemwa yematenga napasi, ipapo ndicharamba vana vaJakobho naDhavhidhi muranda wangu, uye handingasarudzi mumwe wavanakomana vake kuti abate ushe pamusoro pavana vaAbhurahama, Isaka naJakobho, nokuti ndichadzosa nhaka yavo uye ndichavanzwira tsitsi. Jeremia chitsauko chemakumi matatu neina. Shoko iri rakasvika kuna Jeremia richibva kuna Jehovha panguva iyo Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi nehondo yake yose noushe hwose hwapanyika hwaakanga akabata navanhu vose vakanga vachirwa neJerusarema namaguta ose akanga akaripoteredza richiti, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, enda kuna Zedhekia mambo weJudha umuudze kuti zvanzi naJehovha,
ndava pedyo nokuisa guta rino muruoko rwamambo weBhabhironi, uye acharipisa. Iwe haungapunyuki muruoko rwake, asi zviro kwazvo uchabatwa ugoiswa mumaoko ake. Uchaona mambo weBhabhironi nameso ako, uye achataura newe makatarisana. Uye iwe uchaenda kuBhabhironi. Asi chinzwa chivimbiso chaJehovha, iwe Zedhekia mambo weJudha. Zvanzi naJehovha pamusoro pako: iwe haungafi nomunondo, uchafa murunyararo. Vanhu sezvavakavesa moto pamariro vachiremekedza madzibaba ako, iwo madzimambo akare akakutangira, saizvozvo vachavesa moto vachikuremekedza, vagochema vachiti, yowe nhaitenzi. Ndini pachangu ndavimbisa izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ipapo muprofita Jeremia akataurira Zedhekia mambo weJudha zvose izvi ari muJerusarema, hondo yamambo weBhabhironi payakanga ichirwa neJerusarema namamwe maguta eJudha akanga achakashingirira, Rakishi neAzeka. Aya ndiwo chete maguta akanga asara muJudha akakomberedzwa namasvingo. Shoko rakasvika kuna Jeremia richibva kuna Jehovha mushure mokunge mambo Zedhekia aita sungano navanhu vose vemuJerusarema kuti vadanidzire kusunungurwa kwenhapwa. Mumwe nomumwe aifanira kusunungura varanda vake vechiHebheru, vose varume navakadzi. Hakuna aifanira kurega hama yake yechiJudha iri pausungwa. Saka machinda ose navanhu vose vakapinda pasungano iyi vakatenderana nokuvasunungura. Asi mushure maizvozvo vakashandura pfungwa dzavo vakadzosa nhapwa dzavakanga vasunungura nokuvaita varanda zvakare. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, zvanzi naJehovha Mwari weIsraeri, ndakaita sungano namadzitateguru enyu pandakavabudisa kubva muIjipiti, nyika youranda. Ndakati, gore rechinomwe roga roga mumwe nomumwe wenyu anofanira kusunungura hama ipi zvayo yechiHebheru yakazvitengesa kwaari. Mushure mokushandira makore 6 unofanira kumurega aende. Kunyange zvakadaro madzibaba enyu haana kunditeerera kana kundirerekera nzeve dzavo. Munguva shoma yakapfuura makatendeuka mukaita zvakanaka pamberi pangu. Mumwe nomumwe wenyu akadanidzira rusununguko kuvanhu venyika yokwake. Makabva maita sungano pamberi pangu muimba inodanwa zita rangu. Asi zvino mashanduka ndokuzvidza zita rangu. Mumwe nomumwe wenyu adzosa nhapwa dzavarume navakadzi mamakanga masunungura kuti vaende kwavaida. Mavamanikidza kuti vave nhapwa dzenyu zvakare. Naizvozvo zvanzi naJehovha, hamuna kunditeerera, hamuna kudanidzira rusununguko kuvanhu venyika yokwenyu. Saka zvino ini ndava kudanidzira rusununguko, ndizvo zvinotaura Jehovha, rusununguko rwokufa nomunondo nenzara uye nedenda. Ndichakuitai chinhu chinonyangadza kuushe hwose hwenyika. Varume vakadarika sungano yangu uye vakasazadzisa zvakatemwa zvesungano yavakaita pamberi pangu. Ndichavaita semhuru yavakagura kuita mapandi maviri, vakafamba napakati pamapandi acho. Vatungamiri veJudha neJerusarema namachinda omuruvazhe navaprista vavanhu vose venyika vakafamba napakati pamapandi emhuru. Ndichavaisa mumaoko avavengi vavo vanotsvaka kuvauraya. Zvitunha zvavo zvichava zvokudya zveshiri dzedenga nezvikara zvenyika. Ndichaisa Zedhekia mambo weJudha namachinda ake mumaoko avavengi vavo avo vanotsvaka kuvauraya, nomumaoko ehondo yamambo weBhabhironi iyo yakabva kwamuri. Ndicharayira, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichavadzosa kuguta rino. Vacharwa naro vagorikunda uye vagoripisa, uye ndichaparadza maguta eJudha zvokuti hakuna angagaramo. Jeremia chitsauko che35. Iri ndiro shoko rakasvika kuna Jeremia richibva kuna Jehovha pamazuva okutonga kwaJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha richiti, enda kumhuri yavaRekabhi unovakoka kuti vauye mune rimwe kamuri raparutivi rweimba yaJehovha ugovapa waini vanwe. Saka ndakaenda ndikandotora Jahazania mwanakomana waJeremia mwanakomana waBhazinia nehama dzake navanakomana vake vose, mhuri yose yavaRekabhi. Ndakavapinza mumba maJehovha mukamuri ravanakomana vaHanani mwanakomana waIgidhari munhu waMwari, yakanga iri pedyo nekamuri ramachinda rakanga riri pamusoro peramaaseya mwanakomana waSharumi mutariri womukova. Ipapo ndakagadzika hari dzizere newaini nemikombe pamberi pavarume vemhuri yavaRekabhi, ndikati kwavari, inwai waini.
asi ivo vakapindura vakati, hatinwi waini nokuti tateguru wedu Jonadhabhi mwanakomana waRekabhi akatipa murayiro uyu wokuti imi kana vana venyu hamufaniri kunwa waini zvachose, zvakare hamufaniri kutombovaka dzimba kana kudyara mbeu kana kurima minda yemizambiringa. Hamufaniri kuva nechimwe chezvinhu izvi, asi munofanira kugara mumatende nguva dzose. Ipapo muchararama mazuva akawanda munyika iyo yamuri vatorwa. Takateerera zvose zvatakarayirwa natateguru wedu Jonadhabhi mwanakomana waRekabhi. Hapana akambonwa waini, isu kana vakadzi vedu kana vanakomana vedu kana vanasikana vedu, kana kuvaka dzimba dzokugara kana kuva neminda yemizambiringa kana minda kana mbeu. Takagara mumatende uye takanyatsoteerera zvose zvatakarayirwa natateguru wedu Jonadhabhi. Asi Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akati apinda munyika ino, isu takati, uyai tiende kuJerusarema titize hondo yavaBhabhironi neyavaAramu. Saka takaramba tiri muJerusarema. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, enda unoudza varume veJudha navanhu veJerusarema uti, hamudzidziwo chidzidzo here mugoteerera mashoko angu? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Jonadhabhi mwanakomana waRekabhi akarayira vanakomana vake kuti varege kunwa waini, uye murayiro uyu wanga uchingochengetwa kusvikira zuva ranhasi. Havanwi waini nokuti vanoteerera murayiro watateguru wavo. Asi ini ndataurazve nemi, asi hamuna kunditeerera. Ini ndatumazve kwamuri varanda vangu vose, ivo vaprofita, ivo vakati kwamuri, mumwe nomumwe wenyu anofanira kudzoka panzira dzakaipa dzake dzose, mugonatsa zviito zvenyu, murege kutevera vamwe vamwari kuti muvashumire. Ipapo muchagara munyika yandakakupai imi namadzibaba enyu. Asi hamuna kumborerekera nzeve dzenyu kwandiri kana kundinzwa. Zvizvarwa zvaJonadhabhi mwanakomana waRekabhi vakachengeta murayiro wavakapiwa natateguru wavo, asi vanhu ava havana kunditeerera. Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, inzwai, ndava kuuyisa pamusoro peJudha napamusoro pavose vagere muJerusarema njodzi dzose dzandakareva pamusoro pavo. Ndakataura kwavari, asi havana kuteerera. Ndakavadana, asi havana kudavira. Ipapo Jeremia akati kumhuri yavaRekabhi, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, makateerera murayiro watateguru wenyu Jonadhabhi, mukatevera zvaakarayira zvose uye mukaita zvose zvaakatema. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, Jonadhabhi mwanakomana waRekabhi haangamboshayiwi munhu angandishumira. Jeremia chitsauko che38. Mugore rechina raJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha, shoko iri rakauya kuna Jeremia richibva kuna Jehovha richiti, tora rugwaro rwakapetwa unyoremo mashoko ose andakataura kwauri pamusoro peIsraeri napamusoro peJudha nedzimwe ndudzi dzose, kubvira panguva yandakatanga kutaura kwauri panguva yokutonga kwaJosia kusvikira iye zvino. Zvimwe vanhu veJudha vakanzwa pamusoro penjodzi imwe neimwe yandakaronga kuisa pamusoro pavo, vangadzoka mumwe nomumwe wavo kubva pazvakaipa zvake. Ipapo ndichavakanganwira zvakaipa zvavo nechivi chavo. Saka Jeremia akadana Bharuki mwanakomana waNeria naJeremia paaimuverengera mashoko ose akanga ataurwa naJehovha kwaari. Bharuki ainge achianyora murugwaro rwakapetwa. Ipapo Jeremia akataurira Bharuki kuti, ini ndakadziviswa, handigoni kuenda kutemberi yaJehovha. Saka iwe enda kuimba yaJehovha pazuva rokutsanya undoverengera vanhu mashoko aJehovha awakanyora murugwaro rwakapetwa ini ndichikutaurira. Uverengere vanhu vose veJudha vanouya vachibva kumaguta avo, zvimwe vanganyengetera kuna Jehovha, uye mumwe nomumwe wavo akadzoka kubva panzira dzake dzakaipa, nokuti kutsamwa nehasha dzakarehwa naJehovha pamusoro pavanhu ava kukuru. Bharuki mwanakomana waNeria akaita zvose zvaakataurirwa nomuprofita Jeremia kuti aite. Akaverenga mashoko aJehovha kubva murugwaro rwakapetwa ari patemberi yaJehovha mumwedzi wepfumbamwe wegore rechishanu raJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha. Nguva yokutsanya pamberi paJehovha yakadanidzirwa kuvanhu vose muJerusarema navose vakanga vabva kumaguta eJudha. Bharuki akaverengera vanhu vose mashoko aJeremia aiva murugwaro rwakapetwa ari mumba maJehovha mukamuri raGemaria mwanakomana waShafani munyori, raiva muruvazhe rwokumusoro pamuromo wesuo idzva retemberi yaJehovha. Mikaya mwanakomana waGemaria mwanakomana waShafani akati
anzwa mashoko ose aJehovha aibva murugwaro rwakapetwa, akaburuka akaenda kukamuri romunyori mumuzinda wamambo makanga mugere machinda ose aiti Erishama munyori, Dheraya mwanakomana waShemaya, Erinatani mwanakomana waAkibhori, Gemaria mwanakomana waShafani, Zedekia mwanakomana waHanania namamwe machinda ose. Mushure mokunge Mikaya avaudza zvose zvaakanga anzwa Bharuki achiverengera vanhu kubva murugwaro rwakapetwa, machinda ose akatuma Jehudhi mwanakomana waNetamia mwanakomana waSheremia mwanakomana waKushi kundoti kuna Bharuki, tora rugwaro rwakapetwa rwavaverengera vanhu ugouya kuno. Saka Bharuki mwanakomana waNeria akaenda kwavari norugwaro rwakapetwa muruoko rwake. Ivo vakati kwaari, tapota gara pasi utiverengerewo. Saka Bharuki akavaverengera. Vakati vanzwa mashoko ose aya vakatarisana vachitya ndokuti kuna Bharuki, tinofanira kuzivisa mashoko ose aya kuna mambo. Ipapo vakabvunza Bharuki vakati, tiudze wakanyora sei izvi zvose? Jeremia ndiye akakutaurira here? Bharuki akapindura akati, hongu, akanditaurira mashoko ose aya, ini ndikaanyora neingi murugwaro rwakapetwa. Ipapo machinda akati kuna Bharuki, iwe naJeremia endai munovanda, ngakurege kuva nomunhu anoziva kwamunenge muri. Vakati vaisa rugwaro rwakapetwa mukamuri yomunyori Erishama, vakaenda kuna mambo muruvazhe ndokumuzivisa mashoko ose. Mambo akatuma Jehudhi kundotora rugwaro rwakapetwa. Jehudhi ndokurutora mukamuri yaErishama munyori ndokuruverengera mambo namachinda ose akanga amire parutivi rwake. Wakanga uri mwedzi wepfumbamwe, uye mambo akanga akagara muimba yakavakirwa nguva yechando, moto uchipfuta mumbaura yaiva pamberi pake. Jehudhi aiti kana apedza kuverenga zvikamu 3 kana 4 zvorugwaro rwakapetwa, mambo aibva azvicheka nebanga ozvikanda mumbaura kusvikira gwaro rose rapiswa nomoto. Mambo navaranda vake vose vakanzwa mashoko aya ose, havana kumboratidza kutya kana kubvarura nguo dzavo. Kunyange hazvo Erinatani, Dheraya naGemaria vakakurudzira mambo kuti arege kupisa rugwaro rwakapetwa, haana kuda kuvanzwa. Pachinzvimbo chezvo mambo akarayira Jerameeri mwanakomana wamambo naSeraya mwanakomana waAzirieri naSheremia mwanakomana waAbhodhieri kuti asunge Bharuki munyori naJeremia muprofita, asi Jehovha akanga avaviga. Mambo akati apisa rugwaro rwakapetwa rwaiva namashoko akanga anyorwa naBharuki achitaurirwa naJeremia, shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, tora rumwe rugwaro rwakapetwa unyore pamusoro parwo mashoko ose akanga ari parugwaro rwokutanga rwuya rwakapiswa naJehoyakimi mambo weJudha, uyezve uudze Jehoyakimi mambo weJudha kuti zvanzi naJehovha, wakapisa rugwaro rwuya uchiti wakanyorerei parwuri, uchiti zvirokwazvo mambo weBhabhironi achauya kuzoparadza nyika ino nokuparadza zvose vanhu nezvipfuwo. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro paJehoyakimi mambo weJudha, haangawani mumwe achagara pachigaro choushe chaDhavhidhi. Mutumbi wake uchakandwa kunze kunopisa masikati uye kune chando usiku. Ndichamuranga navana vake uye navaranda vake nokuda kwezvakaipa zvavo. Ndichauyisa pamusoro pavo navose vanogara muJerusarema navanhu veJudha njodzi imwe neimwe yandakareva pamusoro pavo, nokuti havana kuteerera. Saka Jeremia akatora rumwe rugwaro rwakapetwa ndokurupa kuna Bharuki munyori mwanakomana waNeria. Bharuki ndokunyora pamusoro parwo mashoko ose orugwaro rwakanga rwapiswa naJehoyakimi mambo weJudha, Jeremia achimutaurira. Mashoko akawanda akafanana nawo akawedzerwa. Jeremia chitsauko 39. Zedekia mwanakomana waJosia akagadzwa kuva mambo weJudha naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Iye akabata ushe panzvimbo yaJehoyakini mwanakomana waJehoyakimi, asi iye kana varanda vake kana vanhu venyika iyoyo havana kuteerera mashoko akanga ataurwa naJehovha kubudikidza naJeremia muprofita. Kunyange zvakadaro, mambo Zedekia akatuma Jehukari mwanakomana waSheremia nomuprista Zefania mwanakomana waMaaseya kuna Jeremia muprofita namashoko aya, tapota tinyengetererewo kuna Jehovha Mwari wedu. Zvino Jeremia akanga akasununguka kupinda nokubuda pakati pavanhu, nokuti akanga asati apfigirwa mutorongo. Hondo yaFaro yakanga yauya ichibva kuIjipiti. Zvino vaBhabhironi vakanga vakakomba Jerusarema. Vakati vanzwa shoko pamusoro pavo, vakabva paJerusarema.
Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia muprofita richiti, zvanzi naJehovha Mwari weIsraeri, udza mambo weJudha, iye akakutuma kuzondibvunza kuti hondo yaFaro yakauya kuzokubatsirai ichadzokera kuIjipiti kunyika yavo. Ipapo vaBhabhironi vachadzokazve vagorwisa guta rino, vacharikunda uye vacharipisa nomoto. Zvanzi naJehovha, musazvinyengera muchifunga kuti zvirokwazvo vaBhabhironi vachabva kwatiri. Kwete, havangabvi. Kunyange dai mungakunda hondo yose yavaBhabhironi iri kukurwisai uye kugosara vakakuvara bedzi mumatende, ivavo vachauya vagopisa guta rino. Shure kwokubva kwehondo yavaBhabhironi muJerusarema nokuda kwehondo yaFaro, Jeremia akatanga kubuda muguta kuti aende kunyika yeBhenjamini kundotora mugove wake wenhaka pakati pavanhu ikoko. Asi akati asvika pasuo reBhenjamini, mukuru wavarindi ainzi Irija mwanakomana waSheremia mwanakomana waHanania akamusunga ndokuti, iwe wava kutiza uchienda kuvaBhabhironi. Jeremia akati, handizvo, kwete, handizi kutiza ndichienda kuvaBhabhironi. Asi Irija haana kuda kumunzwa, asi akasunga Jeremia ndokumuendesa kumachinda. Ivo vakatsamwira Jeremia vakaita kuti arohwe uye kuti aiswe mutorongo mumba maJonatani munyori yavakanga vaita torongo. Jeremia akaiswa mutorongo romugomba umo maakagara nguva yakareba. Ipapo mambo Zedhekia akatuma nhume kundomutora akaita kuti aiswe kumuzinda, kwaakamubvunza pakavanda achiti, pane shoko rabva kuna Jehovha here? Jeremia akapindura akati, hongu, muchaiswa muruoko rwamambo weBhabhironi. Ipapo Jeremia akati kuna mambo Zedhekia, mhaka yandakapara nemi kana machinda enyu kana navanhu ava ndeyeiko kuti mundipfigire mutorongo? Varipiko vaprofita venyu vakakuprofitirai vachiti, mambo weBhabhironi haazi kuzokurwisai kana kurwisa nyika ino? Asi zvino, ishe wangu mambo, ndapota inzwai, regai ndisvitse kwamuri chikumbiro changu. Musandidzoserazve kumba kwaJonatani munyori nokuti ndingafirako. Ipapo mambo Zedhekia akarayira kuti Jeremia aiswe muruvazhe rwavarindi uye kuti apiwe chingwa chaibva mumugwagwa wavabiki zuva rimwe nerimwe kusvikira musisina chingwa muguta. Saka Jeremia akaramba ari muruvazhe rwavarindi. Jeremia chitsauko cha37. Shefania mwanakomana waMatani naGedharia mwanakomana waPashuri mwanakomana waMarikia vakanzwa zvaitaurwa naJeremia kuvanhu vose paakati, zvanzi naJehovha, ani nani achagara muguta rino achafa nomunondo, nenzara kana denda, asi ani nani achazvipira kuvaBhabhironi achararama, achatiza noupenyu hwake achararama zvakare. Zvanzi naJehovha, zvirokwazvo guta rino richaiswa mumaoko ehondo yamambo weBhabhironi, ndiye acharikunda. Ipapo machinda akati kuna mambo, munhu uyu anofanira kufa, ari kuodza mwoyo yavarwi vakasara muguta rino, pamwe chete navanhu vose nezvinhu zvaanotaura kwavari. Uyu munhu haatsvaki zvakanakira vanhu ava, asi kuparadzwa kwavo. Mambo Zedhekia akapindura akati, ari mumaoko enyu. Mambo haana zvaangagona kupikisana nemi. Saka vakatora Jeremia vakamuisa mugomba raMarikia mwanakomana wamambo rakanga riri muruvazhe rwavarindi. Vakaburutsira Jeremia mugomba netambo rakanga risina mvura mariri asi madhaka bedzi. Nokudaro Jeremia akanyura mumadhaka. Asi Ebhedhi-Mereki muEtiopia aiva muchinda mumuzinda woushe akazvinzwa kuti vakanga vaisa Jeremia mugomba panguva yakanga yakagara mambo pasuo raBhenjamini. Ebhedhi-Mereki akabuda mumuzinda woushe akati kwaari, ishe wangu mambo, varume ava vaita zvakaipa kwazvo pane zvose zvavaita kumuprofita Jeremia. Vamukanda mugomba umo maachaziya nenzara akafa kana chingwa chapera muguta. Ipapo mambo akarayira Ebhedhi-Mereki muEtiopia akati, tora varume 30 pano uende navo munobudisa muprofita Jeremia mugomba asati afa. Saka Ebhedhi-Mereki akatora varume akaenda navo kumba yaiva pasi pechivigiro chepfuma mumuzinda wamambo. Akatorawo mamvemve nenguo tsaro kubva ipapo ndokuzvidzikisa pasi netambo kuna Jeremia mugomba. Ebhedhi-Mereki muEtiopia akati kuna Jeremia, isa mamvemve nenguo dzakasakara idzi muhapwa dzako kuti zviputire tambo. Jeremia akaita saizvozvo ndokubva amukweva netambo ndokumubudisa kubva mugomba. Nokudaro Jeremia akaramba ari paruvazhe rwavarindi. Ipapo mambo Zedhekia akatuma nhume akauyisa muprofita Jeremia pamukova wechitatu wokupinda patemberi yaJehovha. Mambo akati kuna Jeremia, ndinoda kukubvunza chimwe chinhu, usandivanzira chinhu.
Jeremia akati kuna Zedekia, kana ndikakupai mhinduro hamuzondiurayi here? Kunyange ndikakupai zano hamunganditeereri. Asi mambo Zedekia akapikira Jeremia mhiko iyi pakavanda achiti, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, iye akatipa mweya watinofema, handingakuurayi kana kukuisa mumaoko eavo vanotsvaka kukuuraya. Ipapo Jeremia akati kuna Zedekia, zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, kana ukazvipira kuvaranda vamambo weBhabhironi upenyu hwenyu hucharwirwa, uye guta rino haringapiswi. Imi nemhuri muchararama. Asi kana mukaramba kuzvipira kuvaranda vamambo weBhabhironi, guta rino richaiswa mumaoko avaBhabhironi, uye vacharipisa. Nemi pachenyu hamungapunyuki pamaoko avo. Mambo Zedekia akati kuna Jeremia, ndinotya vaJudha vakaenda kuvaBhabhironi, kuti vaBhabhironi vangangondiisa mumaoko avo vakandiitira zvakaipa. Jeremia akati kwaari, havangakuisi kwavari. Teererai Jehovha nokuita zvandakuudzai, ipapo zvichakunakirai imi, uye upenyu hwenyu huchararamiswa. Asi kana mukaramba kuzvipira, hezvino zvandakaratidzwa naJehovha, vakadzi vose vakasara mumuzinda wamambo weJudha vachabudiswa vachiendeswa kumachinda amambo weBhabhironi. Vakadzi ivavo vachati kwamuri, vakakutsausai uye vakakukundai, ivo shamwari dzamaivimba nadzo. Tsoka dzenyu dzanyura mumadhaka, shamwari dzenyu dzakakutizai. Vakadzi venyu vose navana vachabudiswa vachiendeswa kuvaBhabhironi. Nemi pachenyu hamungapukunyuki mumaoko avo, asi muchabatwa namambo weBhabhironi, uye guta rino richapiswa. Ipapo Zedekia akati kuna Jeremia, ngakurege kuva nomunhu anoziva zvatakurukura izvi, nokuti ungafa. Kana machinda akanzwa kuti ndakataura newe, vakauya kwauri vachiti, tiudze zvawataura kuna mambo uye zvarehwa namambo kwauri, usativanzira kuti tirege kukuuraya. Ipapo uvaudze kuti ndanga ndichikumbira kuna mambo kuti arege kundidzoserazve kuimba yaJonatani kuti ndinofirako. Machinda ose akauya kuna Jeremia ndokumubvunza, iye akavaudza zvinhu zvose zvaakanga arayirwa namambo kuti ataure. Naizvozvo vakarega kutaura naye zvakare, nokuti hapana akanga anzwa zvaakanga akurukura namambo. Naizvozvo Jeremia akaramba ari muruvazhe rwavarindi kusvikira pazuva rakapambwa Jerusarema. Jeremia chitsauko che30. Uku ndiko kutorwa kwakaitwa Jerusarema mugore repfumbamwe ramambo Zedekia mambo weJudha. Mumwedzi we10, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akauya kuzorwisa Jerusarema nehondo yake yose uye akarikomba. Zvino mugore re11 raZedhekia, pazuva repfumbamwe romwedzi wechina, masvingo eguta akakoromorwa. Ipapo machinda ose amambo weBhabhironi akauya ndokugara pasora pakati vaiti Nerigari Sharezeri weSamugari naNebho Saresekimi mukuru wavaranda vamambo weBhabhironi, naNerigari Sharezeri mukuru aiva nechinzvimbo chapamusoro, namamwe machinda ose amambo weBhabhironi. Zedekia mambo weJudha navarwi vose vakati vavaona, vakatiza vakabuda muguta usiku, vakaenda nenzira yokubindu ramambo napasuo raiva pakati pamasvingo maviri ndokunanga kuArabha. Asi hondo yavaBhabhironi yakavadzinganisa ndokuvabatira Zedekia mumapani eJeriko. Vakamubata ndokumuendesa kuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi paRibhira munyika yeHamati, kwaakamupa mutongo wake. Ipapo paRibhira mambo weBhabhironi akauraya vanakomana vaZedhekia pamberi pake, uye akaurayawo makurukota ose eJudha. Ipapo akatumbura meso aZedhekia ndokumusunga nengetani kuti aende naye kuBhabhironi. VaBhabhironi vakapisa muzinda wamambo nedzimba dzavanhu, vakakoromora masvingo eJerusarema. Nebhuzaradhani mukuru wehondo yavarindi akaendesa kuBhabhironi vanhu vakanga vasara muguta, pamwe chete navaya vakanga vazvipira kwaari, uye noruzhinji rwavanhu. Asi Nebhuzaradhani mukuru wavarindi akasiya munyika yeJudha vamwe varombo vakanga vasina chinhu, uye panguva iyoyo akavapa minda yemizambiringa nemimwe minda. Zvino Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akanga arayira izvi pamusoro paJeremia kubudikidza naNebhuzaradhani mukuru wavarindi achiti, mutorei mumuchengete, musamuitira zvakaipa, asi mumuitire zvose zvaanokumbira. Saka Nebhuzaradhani mukuru wavarindi naNebhushazibhani mukuru wavaranda naNerigari Sharezeri aiva mukuru wen'anga namamwe machinda ose amambo weBhabhironi vakatumira nhume kuti Jeremia
abviswe paruvazhe rwavarindi, vakamuendesa kuna Gedharia mwanakomana waAhikami mwanakomana waShafani kuti vamudzosere kumusha kwake. Saka akaramba agere pakati pavanhu vokwake. Shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia achakapfigirwa muruvazhe rwavarindi richiti, enda undoudza Ebhedhi-Mereki muEtiopia kuti zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, ndava pedyo kuzadzisa mashoko angu pamusoro peguta rino nenjodzi, kwete kubudirira. Panguva iyoyo zvichazadzisika pamberi pako, asi iwe ndichakurwira pazuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Haungaiswi mumaoko evaunotya. Ndichakuponesa, haungaurayiwi nomunondo, asi uchatiza noupenyu hwako, nokuti unovimba neni, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremia chitsauko chemakumi mana. Shoko rakasvika kuna Jeremia richibva kuna Jehovha mushure mokusunungurwa kwake paRama naNebhuzaradhani mukuru wavarindi. Akanga awana Jeremia akasungwa neGetani ari pakati pavatapwa vose vaibva kuJerusarema neJudha, avo vakanga vachiendeswa kuutapwa kuBhabhironi. Mukuru wavarindi akati awana Jeremia, akati kwaari, Jehovha Mwari wako akatenda kuti njodzi iyi iwire nzvimbo ino. Zvino Jehovha aita kuti zviitike, aita sezvaakareva kuti achaita. Izvi zvose zvakaitika nokuti imi vanhu makatadzira Jehovha uye hamuna kumuteerera. Asi nhasi ndinokusunungura kubva pangetani dziri mumaoko ako. Uya tiende tose kuBhabhironi. Kana uchida, ini ndichakuchengeta, asi kana usingadi, usauya. Tarira, nyika yose iri pamberi pako, enda hako kwose kwaunoda. Kunyange zvakadaro hazvo, Jeremia asati atendeuka kuti aende, Nebhuzaradhani akaenderera mberi achiti, dzokera kuna Gedharia mwanakomana waAhikami mwanakomana waShafani, uyo akagadzwa namambo weBhabhironi kuti ave mubati wemaguta eJudha. Undogara naye pakati pavanhu, kana kuti woenda kwose kwaunoda. Ipapo mukuru wavarindi akamupa zvokudya, zvokutakura nezvipo, akamurega achienda. Saka Jeremia akaenda kuna Gedharia mwanakomana waAhikami paMizipa, akandogara naye pakati pavanhu vakanga vasara munyika. Vakuru vehondo navanhu vakanga vachigara mumasango enyika vakati vanzwa kuti mambo weBhabhironi akanga agadza Gedharia mwanakomana waAhikami kuti ave mubati wenyika, uye kuti mambo akanga amuita mutariri wavarume, vakadzi navana, avo vakanga vari varombo zvakanyanya munyika, uye vakanga vasina kuendeswa kuutapwa kuBhabhironi, vakauya kuna Gedharia paMizipa. Ishumaeri mwanakomana waNetania, Johanani naJonatani vanakomana vaKaria, naSeraya mwanakomana waTanhumeti mwanakomana waEfai muNetafati, naJaazania mwanakomana womuMaakati, ivo navanhu vavo. Gedharia mwanakomana waAhikami mwanakomana waShafani akapika mhiko yokuvasimbisa ivo navanhu vavo achiti, musatya kushandira vaBhabhironi. Garai henyu munyika mushandire mambo weBhabhironi zvigokuitirai zvakanaka. Ini pachangu ndichagara paMizipa kuti ndikumirirei pamberi pavaBhabhironi vanouya kwatiri, asi imi munofanira kukohwa waini nezvibereko zvezhizha namafuta mugozviisa mumidziyo yenyu, mugogara mumaguta amakakunda. VaJudha vose vaiva muMoabhu, muAmoni nevemuEdhomu nedzimwe nyika dzose vakati vanzwa kuti mambo weBhabhironi akanga asiya vamwe vanhu muJudha, uye kuti akanga agadza Gedharia mwanakomana waAhikami mwanakomana waShafani somubati pamusoro pavo, vose vakadzoka kunyika yeJudha kuna Gedharia paMizipa, vachibva kunyika dzose kwavakanga vakaparadzirwa, uye vakakohwa waini yakawanda nezvibereko zvezhizha zvizhinji kwazvo. Johanani mwanakomana waKaria navakuru vose vehondo vakanga vachiri kumasango vakauya kuna Gedharia paMizipa, vakati kwaari, hauzivi here kuti Bhaarisi mambo wavaAmoni atuma Ishumaeri mwanakomana waNetania kuti azokuuraya? Asi Gedharia mwanakomana waAhikami haana kuvatenda. Ipapo Johanani mwanakomana waKaria akati kuna Gedharia muchivande vari paMizipa, rega ndinouraya Ishumaeri mwanakomana waNetania, uye hapana achazviziva. Anodirei kukuuraya nokuita kuti vaJudha vose vakaungana vakakupoteredza vaparadzirwe, uye vakasara veJudha vaparare? Asi Gedharia mwanakomana waAhikami akati kuna Johanani mwanakomana waKaria, usaita chinhu chakadaro. Zvauri kutaura pamusoro paIshumaeri hazvisi zvechokwadi. Jeremia chitsauko chemakumi mana neimwe.
mumwedzi wechinomwe Ishumaeri mwanakomana waNetania mwanakomana waErishama uyo akanga ari worudzi rwamambo uye akanga ari mumwe wamachinda amambo akauya ane varume 10 kuna Gedharia mwanakomana waAhikami paMizipa. Vachiri kudya pamwe chete ipapo, Ishumaeri mwanakomana waNetania navarume 10 vakanga vanaye vakasimuka vakabaya Gedharia mwanakomana waAhikami mwanakomana waShafani nomunondo vakamuuraya iye. Akanga agadzwa namambo weBhabhironi kuti ave mubati wenyika iyo. Ishumaeri akaurayawo vaJudha vose vaiva naGedharia paMizipa pamwe chete navarwi veBhabhironi vaivapo. Zuva rakatevera kuurayiwa kwaGedharia pasati pava nomunhu aizviziva, varume 70 vaibva kuShekemu neShiro neSamaria vakasvikapo vakaveura ndebvu dzavo vakabvarura nguo dzavo uye vakazvicheka-cheka vachiuya nezvipiriso zvezviyo nezvinonhuhwira kuimba yaJehovha. Ishumaeri mwanakomana waNetania akabuda paMizipa kuti andovachingamidza. Akafamba achichema. Paakasangana navo akati kwavari, uyai kuna Gedharia mwanakomana waAhikami. Vakati vapinda muguta, Ishumaeri mwanakomana waNetania navarume vakanga vanaye vakavauraya ndokuvakanda mugomba. Asi vamwe vavo 10 vakati kuna Ishumaeri, musatiuraya, isu tine gorozi nebhari namafuta uye nouchi zvakabikwa musango. Naizvozvo akavarega akasavauraya pamwe chete navamwe. Zvino gomba raakakandira mitumbi yose yavarume vaakanga auraya pamwe chete naGedharia ndiro rakanga racherwa namambo Asa kuti azvidzivirire kubva kuna Bhaasha mambo weIsraeri. Ishumaeri mwanakomana waNetania akarizadza navaakauraya. Ishumaeri akatapa vanhu vose vakanga vari paMizipa, vanasikana vamambo pamwe chete navamwe vose vakanga vasara ikoko, vaiswa naNebhuzaradhani mukuru wavarindi pasi paGedharia mwanakomana waAhikami. Ishumaeri mwanakomana waNetania akavatapa ndokubvapo achida kuti ayambukire kuvaAmoni. Johanani mwanakomana waKarea namachinda ose ehondo vaiva naye vakati vanzwa pamusoro pemhaka dzose dzakanga dzaparwa naIshumaeri mwanakomana waNetania, vakatora varume vose ndokuenda kundorwa naIshumaeri mwanakomana waNetania. Vakandomubatira pedyo nedziva guru reGibheoni. Vanhu vose vaiva naIshumaeri vakati vachiona Johanani mwanakomana waKarea navakuru vehondo vakanga vainaye vakafara. Vanhu vose vakanga vatapwa naIshumaeri paMizipa vakadzoka vakaenda kuna Johanani mwanakomana waKarea. Asi Ishumaeri mwanakomana waNetania navarume vasere vakapunyuka kubva kuna Johanani vakatizira kuvaAmoni. Ipapo Johanani mwanakomana waKarea navakuru vose vehondo vaiva naye vakatungamirira vose vakasara kubva paMizipa avo vaakanga anunura kubva kuna Ishumaeri mwanakomana waNetania shure kwokunge auraya Gedharia mwanakomana waAhikami. Vaiti varwi, vakadzi, vana namachinda edare vaakanga abva navo kuGibheoni. Vakaenderera mberi ndokunomira vava paGeroti Kimami pedyo neBheterehema. Parwendo rwavo rwokuenda kuIjipiti kuti vatize Bhabhironi vakanga vachitya nokuti Ishumaeri mwanakomana waNetania akanga auraya Gedharia mwanakomana waAhikami uyo akanga agadzwa kuti ave mubati wenyika iyo namambo weBhabhironi. Jeremia chitsauko che42. Ipapo vakuru vose vehondo pamwe chete naJohanani mwanakomana waKarea naJezania mwanakomana waHoshaya navanhu vose kubva kuvaduku kusvikira kuvakuru vakasvika kuna Jeremia muprofita vakati kwaari, tapota inzwai chikumbiro chedu mutinyengeterere kuna Jehovha Mwari wenyu nokuda kwavose ava vakasara. Nokuti sezvamunoona zvino kuti kunyange taiva vazhinji iye zvino kwamusara vashoma chete. Nyengeterai kuti Jehovha Mwari wenyu atiudze kwatinofanira kuenda uye zvatinofanira kuita. Jeremia muprofita akapindura achiti, ndakunzwai, zvirokwazvo ndichakunyengetererai kuna Jehovha Mwari wenyu sezvamakumbira. Ndichakuzivisai zvinhu zvose zvicharehwa naJehovha uye handingambokuvanzirai chinhu. Ipapo vakati kuna Jeremia, Jehovha ngaave chapupu chezvokwadi uye chakatendeka pamusoro pedu kana tisingaiti zvose zvamunenge matumwa naJehovha kuzotiudza. Kana zvakanaka kana zvisina kunaka, tichateerera Jehovha Mwari wedu watinokutumai kwaari kuti zvigotiitira zvakanaka, nokuti tichateerera Jehovha Mwari wedu. Mazuva 10 akati apera, shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia. Naizvozvo akaunganidza Johanani mwanakomana waKarea navanhu vose vehondo vaaiva navo navanhu vose kubva kuvaduku kusvikira kuvakuru. Akati kwavari, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, iye wamakanditumira kwaari kuti ndisvitse chikumbiro chenyu, kana mukagara munyika ino ndichakuvakai handizokukoromorei. Ndichakusimai iye handingakudzurei, nokuti tinorwadziwa nokuda kwenjodzi
yandakaisa pamusoro penyu. Musatya mambo weBhabhironi, iye wamunotya zvino. Musamutya, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndinemi uye ndichakuponesai nokukuponesai kubva mumaoko ake. Ndichakunzwirai tsitsi kuitira kuti agokunzwirai tsitsi, agokudzoserai kunyika yenyu. Kunyange zvakadaro, kana mukati hatidi kugara munyika ino nokudaro musingateerere Jehovha Mwari wenyu, uye kana mukati kwete tichaenda kundogara kuIjipiti, kwatisingazooni hondo kana kunzwa hwamanda kana kunzwa nzara yechingwa, zvino chinzwai shoko raJehovha, imi vakasara vaJudha. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, kana mashinga kuenda kuIjipiti, kana mukaenda kundogarako, ipapo munondo wamunotya uchakukundai ikoko, uye nenzara yamunotya ichakuteverai kuIjipiti, uye muchafira ikoko. Zvirokwazvo vose vashinga kuenda kuIjipiti kundogarako vachafa nomunondo, nenzara uye nedenda. Hakuna achasara pakati pavo kana kupunyuka njodzi yandichauyisa pamusoro pavo. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, sokudururwa kwakaitwa hasha dzangu nokutsamwa kwangu pamusoro peavo vaigara muJerusarema, saizvozvo kutsamwa kwangu kuchadururirwa pamusoro penyu kana maenda kuIjipiti. Muchava chinhu chinotukwa nechinosemwa nechinomhurwa nokuzvidzwa. Hamuchazombooni nzvimbo ino zvakare. Haiwa imi vakasara veJudha, Jehovha akuudzai kuti musaenda kuIjipiti. Ivai nechokwadi, ndinokuyambirai nhasi kuti makakanganisa kwazvo pamakandituma kuna Jehovha Mwari wenyu muchiti, tinyengeterere kuna Jehovha Mwari wedu, utiudze zvose zvaanoreva uye isu tichazviita. Ndakuudzai nhasi, asi kunyange zvakadaro hamuna kuteerera Jehovha Mwari wenyu pane zvose zvaakandituma kuzokuzivisai imi. Saka zvino ivai nechokwadi nezvizvi, muchafa nomunondo, nenzara uye nedenda kunzvimbo yamunoda kuenda kundogara. Jeremia chitsauko cha43. Jeremia akati apedza kuudza vanhu mashoko ose aJehovha Mwari wavo, zvose zvaakanga atumwa naJehovha kuti avaudze, Azaria mwanakomana waHoshaya naJohanani mwanakomana waKarea navarume vose vaizvikudza vakati kuna Jeremia, unoreva nhema iwe. Jehovha Mwari wedu haana kukutuma kuti uzoti hamufaniri kuenda kuIjipiti kundogara ikoko, asi Bharuki mwanakomana waNeria ndiye anokukurudzirai pamusoro pedu kuti tiendeswe kuvaBhabhironi, kuti vagotiuraya kana kutitora vachitiendesa kuBhabhironi. Naizvozvo Johanani mwanakomana waKarea navakuru vose vehondo navanhu vose havana kuteerera murayiro waJehovha kuti vagare munyika yeJudha. Panzvimbo paizvozvo Johanani mwanakomana waKarea navakuru vose vehondo vakatora vakasara vose veJudha vakanga vadzoka kuzogara munyika yeJudha kubva kundudzi dzose kwavakanga vaparadzirwa. Vakatorawo varume vose, vakadzi navana navanasikana vamambo vakanga vasiyiwa naNebhuzaradhani mukuru wavarindi vamambo, kuna Gedharia mwanakomana waShafani, kuna Jeremia muprofita uye naBharuki mwanakomana waNeria. Saka vakapinda muIjipiti vasingateereri Jehovha, vakaenda zvokutosvika kuTapanesi. Vari paTapanesi, shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia richiti, tora mabwe makuru uavige mudhaka pakati pezvitinha panopindwa napo kumuzinda waFaro uri paTapanesi. VaJudha vakatarisa. Ipapo uti kwavari, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, ndichatuma shoko kumuranda wangu Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uye ndichaisa chigaro chake choushe pamusoro pamabwe aya andaviga pano. Achatambanudza denga rake roushe pamusoro pawo. Achauya agorwisa Ijipiti, achivigira rufu kuna avo vakatongerwa rufu, kutapwa kuna vakatongerwa utapwa, nomunondo kuna avo vakatongerwa munondo. Achapisa temberi dzavamwari veIjipiti, achapisa temberi dzavo agotapa vamwari vavo. Sokumonera kunoita mufudzi nguo yake, saizvozvo achamonera nyika yeIjipiti agobvako asina vanga. Imomo mutemberi yezuva iri muIjipiti achaputsa mbiru dzinoera uye achapisa temberi dzavamwari veIjipiti. Jeremia chitsauko cha44. Shoko iri rakasvika kuna Jeremia pamusoro pavaJudha vose vakanga vagere zasi kweIjipiti, muMigidhori nomutapanesi nomuNofi nokumusoro kweIjipiti, richiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, makaona njodzi huru yandakauyisa pamusoro peJerusarema nomumaguta ose eJudha. Nhasi uno asiyiwa angova matongo. Nokuda kwezvakaipa zvavakaita, vakanditsamwisa nokuda kwokupisira zvinonhuhwira uye nokunamata vamwe vamwari vavasina kumboziva ivo kana imi kana madzibaba enyu.
ndatumazve varanda vangu vaprofita kuti vati, regai kuita chinhu chinonyangadza chandinovenga, asi havana kunzwa kana kuteerera, havana kudzoka kubva pane zvakaipa zvavo kana kurega kupisa zvinonhuhwira kuna vamwe vamwari. Naizvozvo kutsamwa kwangu kunotyisa kwakadururwa kukapisa maguta ose eJudha uye nenzira dzeJerusarema, ndikazviparadza zvikava matongo sezvazvakaita nhasi. Zvino zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, munouyisireiko njodzi yakakura kudai pamusoro penyu nokuparadzira kubva kuJudha varume navakadzi navana navacheche, nokudaro muchisara musina kana nomumwe? Munonditsamwisireiko nezvamunoita namaoko enyu, muchipisira zvinonhuhwira kuna vamwe vamwari vomuIjipiti kwamakaenda kundogara? Muchazviparadza pachenyu mukazviita chinhu chinotukwa nechinozvidzwa pakati pendudzi dzose dzepanyika. Makanganwa here zvakashata zvakaitwa namadzibaba enyu namadzimambo navamambokadzi veJudha, uye zvakashata zvakaitwa nemi navakadzi venyu munyika yeJudha nomunzira dzeJerusarema? Kusvikira pazuva ranhasi havana kuzvininipisa kana kuratidza rukudzo kana kutevera murayiro wangu nezvirevo zvangu zvandakatema pamberi penyu napamberi pamadzibaba enyu. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, ndafunga kuuyisa njodzi pamusoro penyu ndigoparadza Judha yose. Ndichabvisa vakasara veJudha vakanga vashinga kuenda kuIjipiti kundogarako. Vose vachafira muIjipiti vachafa nomunondo kana kufa nenzara. Kubva kumuduku kusvikira kumukuru vachafa nomunondo kana nenzara. Vachava chinhu chinotukwa nechinosemwa, chinhu chinoshorwa nechinonyadzisa. Ndicharanga vaya vanogara kuIjipiti nomunondo, nenzara uye nedenda, sokuranga kwandakaita Jerusarema. Hakuna kana vakasara veJudha vakaenda kundogara kuIjipiti vachapunyuka kana kurarama kuti vadzoke kunyika yeJudha, uko kwavanoshuva kuti vadzokere kundogara. Hakuna achadzoka, kunze kwavashoma vachatiza. Ipapo varume vose vaiziva vakadzi vavo vaipirisa zvinonhuhwira kuna vamwe vamwari, pamwe chete navakadzi vose vaivapo, ungano huru navanhu vose vakanga vagere kumusoro nezasi kweIjipiti, vakati kuna Jeremia, hatingateereri shoko rawataura kwatiri muzita raJehovha. Zvirokwazvo tichaita zvinhu zvose zvatakati tichaita. Tichapirisa zvinonhuhwira kuna mambokadzi wokudenga nokumudururira zvipiriso zvokunwa sezvatakaita isu namadzibaba edu namadzimambo edu uye namachinda edu mumaguta edu nomunzira dzomuJerusarema. Panguva iyoyo takanga tine zvokudya zvizhinji uye takanga tigere zvakanaka tisina zvaitirwadza. Asi kubva patakamira kupisira zvinonhuhwira kuna mambokadzi wokudenga nokudururira zvipiriso zvokunwa kwaari, hapana chatakawana uye tanga tichingofa nomunondo nenzara. Vakadzi vakapamhidzira vachiti, patakapisira zvinonhuhwira kuna mambokadzi wokudenga uye tikadururira zvipiriso zvokunwa kwaari, varume vedu vakanga vasingazivi here kuti taimuitira makeke akaita somufananidzo wake uye tichimudururira zvipiriso zvinonwiwa? Ipapo Jeremia akati kuvanhu vose, varume navakadzi vakanga vachimupindura, ko, Jehovha haana kurangarira here uye akafunga pamusoro pezvinonhuhwira zvaipiswa mumaguta eJudha nomunzira dzeJerusarema nemi namadzibaba enyu namadzimambo enyu namachinda enyu uye navanhu venyika? Jehovha akati haasisina mwoyo murefu pakuipa kwezviito zvenyu nezvinhu zvinonyangadza zvamakaita. Nyika yenyu ikava chinhu chinotukwa uye nedongo risina anogaramo sezvazvakaita nhasi. Nokuda kwokuti makapisira zvinonhuhwira uye makatadzira Jehovha uye hamuna kumuteerera kana kutevera murayiro wake kana zvirevo zvake kana zvaakatema, njodzi iyi yaiswa pamusoro penyu sezvamunoona zvino. Ipapo Jeremia akati kuvanhu vose, kusanganisira vakadzi, inzwai shoko raJehovha imi vanhu vose veJudha vari muIjipiti. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, imi navakadzi venyu maratidza nezviito zvenyu zvamakavimbisa pamakati, zvirokwazvo mhiko dzedu dzatakapika tichadzizadzisa nokupisa zvinonhuhwira uye nokudururira zvipiriso zvokunwa kuna mambokadzi wokudenga. Endererai henyu mberi zvino, itai zvamakavimbisa, chengetai mhiko dzenyu. Asi inzwai shoko raJehovha imi vaJudha mose munogara muIjipiti. Ndinopika nezita rangu guru, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuti hakuna anobva kuJudha agere papi napapi zvapo muIjipiti achadana zita rangu kana kupika achiti, zvirokwazvo naIshe Jehovha mupenyu, nokuti ndinovarindira kuti ndivaitire zvakaipa kwete zvakanaka. VaJudha vari muIjipiti vachafa nomunondo uye nenzara kusvikira vose vaparadzwa. Avo vachapunyuka pamunondo vakadzokera kunyika yeJudha vachibva kuIjipiti vachava vashoma kwazvo. Ipapo vose vakasara vavaJudha vakauya
kuzogara kuIjipiti vachaziva kuti shoko rinogara nderani, rangu kana ravo. Ichi ndicho chichava chiratidzo kwauri chokuti ndichakuranga panzvimbo ino, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuitira kuti muzive kuti mashoko eyambiro yangu pamusoro penyu achamira zvirokwazvo. Zvanzi naJehovha, ndiri kuisa Faro Hofira mambo weIjipiti mumaoko avavengi vake vanotsvaka kumuuraya, sezvandakaita Zedhekia mambo weJudha mumaoko aNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, iye muvengi akanga achitsvaka kumuuraya. Jeremia chitsauko che45. Izvi ndizvo zvakataurwa nomuprofita Jeremia kuna Bharuki mwanakomana waNeria mugore rechina raJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha, shure kwokunyora kwaBharuki rugwaro rwamashoko aJeremia aakanga achimudaidzira achiti, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri kunewe Bharuki, iwe wakati ndine nhamo, Jehovha apamhidzira kusuwa pakurwadziwa kwangu, ndaneta nokugomera uye ndashayiwa zororo. Jehovha akati uti kwaari, zvanzi naJehovha, ndichakoromora zvandakavaka uye ndichadzura zvandakasima panyika yose. Iwe ungazvitsvakira zvinhu zvikuru here? Usazvitsvaka, nokuti ndichauyisa njodzi pamusoro pavanhu vose, ndizvo zvinotaura Jehovha, asi ndichaita kuti utize noupenyu hwako kwose kwaunoenda. Jeremia chitsauko che43. Iri ndiro shoko raJehovha rakauya kuna Jeremia muprofita pamusoro pendudzi, pamusoro peIjipiti. Iri ndiro shoko pamusoro pehondo yaFaro Neko mambo weIjipiti yakakundwa paKarikemeshi parwizi Yufuratesi naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi mugore rechina raJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha. Gadzirai nhoo dzenyu dzose huru neduku, mubude kundorwa. Sungai mabhiza, musungirirai zvigaro. Mirai panzvimbo yenyu makapfeka nguwani. Rodzai mapfumo enyu, pfekai nguo dzenyu dzokurwa. Ndinooneiko vavhunduswa vari kudzokera shure, mhare dzavo dzakundwa, vatiza nokukurumidza vasingacheuki. Uye pano kutya kumativi ose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vanogona kumhanya havangatizi, uye vakasimba havangapunyuki. Nechokumusoro parwizi Yufuratesi vanogumburwa vagowa. Ndianiko uyu anozara serwizi Nairi, senzizi dzamapopopo emvura? Ijipiti yazara seNairi, senzizi dzamapopopo. Inoti, ndichazara ndigofukidza nyika, ndichaparadza maguta navanhu vawo. Virimai imi mabhiza, chairai nehasha imi vatasvi vengoro. Fambirai mberi imi mhare, varume veEtiopia nePuti vanoitakura nhoo, varume veRidhia vanovembura uta. Asi zuva iro nderashe yeJehovha Wamasimba Ose, iro zuva rokutsiva vavengi vake. Munondo uchadya kusvikira waguta, kusvikira wapodza nyota yawo neropa, nokuti Ishe iye Jehovha Wamasimba Ose achabayira chibayiro kunyika yokumusoro parwizi Yufuratesi. Kwira kuGireadhi undotora Bharimu, iwe mwanasikana weIjipiti, asi unongowanza mishonga pasina kuporeswa kwako hapana. Ndudzi dzichanzwa nezvokunyadziswa kwako, kuchema kwako kuchazadza nyika. Mhare ichapondera pane imwe mhare, vachawira pasi pamwe chete. Iri ndiro shoko rakataurwa naJehovha kuna Jeremia muprofita pamusoro pokuuya kwaNebhukadhinezari mambo weBhabhironi kuzorwa neIjipiti, achiti, zivisai izvi muIjipiti mugozviparidza paMigidhori. Zviparidzeiwo paNofi neTapanesi muchiti, torai nzvimbo yenyu uye muzvigadzirire, nokuti munondo unodya vakakupoteredzai. Kumhare dzenyu dzingadzikisirwei? Havangagoni kumira, nokuti Jehovha achavadzikisa pasi. Vacharamba vachingogumburwa, vachawirana pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Vachati, simukai, ngatidzokerei kuvanhu vokwedu nokunyika yedu, kure nomunondo womumanikidzi wedu. Ikoko vachadanidzira vachiti, Faro mambo weIjipiti anongovarusha chete, akatadza kushandisa mukana wake. Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura mambo ane zita rinonzi Jehovha Wamasimba Ose, pano mumwe achauya akaita seTabhori pakati pamakomo, seKarimeri pagungwa. Rongedzai zvinhu zvenyu, nokuti muchaenda kuutapwa, imi munogara muIjipiti, nokuti Nofi richaitwa dongo uye ichava dongo risina anogaramo. Ijipiti itsiru rakaisvonaka, asi vuvo riri kuuya kuzorwisa richibva kumusoro. Varwi vanorwa kuti vapuwe mari chete vari mairi, vakaita semhuru dzakakodzwa. Naivo vachadzoka
uye vachatiza pamwe chete. Havangamiri nokuti zuva renjodzi riri kuuya pamusoro pavo, iyo nguva yokurangwa kwavo. Ijipiti ichashinyira senyoka inotiza pakuuya nechisimba kumuvengi. Vachauya kuzorwa nayo namatemo savarume vanotema miti. Vachatemera masango aro pasi, ndizvo zvinotaura Jehovha, kunyange risingapindiki zvaro. Vakawanda kupfuura mhashu, havaverengeki. Mwanasikana weIjipiti achanyadziswa, achaiswa mumaoko avanhu vokumusoro. Jehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, pamusoro paAmoni, mwari waTebheshi, napamusoro paFaro neIjipiti navamwari vayo namadzimambo ayo, napamusoro peavo vanovimba naFaro. Ndichavaisa mumaoko eavo vanotsvaka kuvauraya nokuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi namachinda ake. Shure kwaizvozvo Ijipiti ichagarwa sapamazuva akare, ndizvo zvinotaura Jehovha. Usatya iwe Jakobho muranda wangu, usavhunduka iwe Israeri. Zvirokwazvo ndichakuponesa uri kunzvimbo iri kure, navana vako kubva kunyika youtapwa hwavo. Jakobho achavazve norugare nokuchengetedzeka, uye hakuna achamutyisa. Usatya iwe Jakobho muranda wangu, nokuti ndinewe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange ndikaparadza chose marudzi ose andakakuparadzirai pakati pawo, handizokuparadzei imi zvachose. Ndichakurangai asi chete nokururamisira, handingakuregei musina kurangwa zvachose. Jeremia chitsauko 49. Iri ndiro shoko raJehovha rakasvika kumuprofita Jeremia pamusoro pavaFiristia Faro asati arwisa Gaza. Zvanzi naJehovha: onai kukwira kunoita mvura zhinji yokumusoro. Ivo vachava rwizi runopa pfuma nesimba. Vachafukidza nyika nezvose zviri mairi, maguta navose vanogaramo. Vanhu vachachema, vose vanogara munyika vachaungudza nokuda kwomutsindo wemahwanda emabhiza, nokutinhira kwengoro dzavavengi, nokurira kwemavhiri adzo. Madzibaba haangadzoki kuzobatsira vana vavo. Maoko avo acharembera seakaremara, nokuti zuva rasvika rokuparadza vaFiristia vose, uye nokuuraya vose vakasara vaigona kubatsira Tire neSidhoni. Jehovha ava pedyo nokuparadza vaFiristia, vaya vakasara vanobva kumahombekombe eKafitori. Gaza richaveura musoro waro mukuchema, Ashikeroni richati mwiro. Haiwa, imi vakasara vari pabani, muchasvika rinhiko muchizvicheka? Muchachema muchiti, maiwe, munondo waJehovha uchasvika rinhiko usati wazorora? Dzokera mumuhara wako, mira unyarare. Asi ungazorora sei, sezvo Jehovha akaurayira, sezvo akaurayira kuti urwise Ashikeroni mumahombekombe? Jeremia chitsauko 49. Pamusoro peMoabhu, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri: ine nhamo Nebho, nokuti ichaparadzwa. Kiriataimi ichanyadziswa uye ichakundwa. Nhare dzichanyadziswa uye dzichaparadzwa. Moabhu haichazorumbidzwizve. MuHeshibhoni varume vacharangana nezvokuwa kwaro, vachiti, uyai tiparadze rudzi urwo. Newewo, iwe Madhimeni, uchati mwiro, munondo uchakutevera. Inzwai kuchema kunobva kuHoronaimi, kuchema kwokukoromorwa nokuparadzwa kukuru. Moabhu ichaputswa navana varo, vacharidza mhere. Vachakwira nomukwidza weRohiti, vachichema zvikuru pakuenda kwavo. Pamateru enzira yokuHoronaimi, kuchema kwokurwadziwa pamusoro pokuparadza kunonzwika. Tizai, mhanyai noupenyu hwenyu, mufanane negwenzi riri mugwenga. Sezvo muchivimba namabasa enyu nepfuma yenyu, nemiwo muchatapwa, uye neKemoshi ichaenda kuutapwa, pamwe chete navaprista namachinda ayo. Muparadzi acharwa namaguta ose, uye hapana guta richapunyuka. Mupata uchaparadzwa, uye mutunhu wakakwirira uchaparadzwa, nokuti Jehovha azvitaura. Isai munyu pamusoro peMoabhu, nokuti ichaparadzwa. Maguta ayo achava matongo, asina achazogaramo. Ngaatukwe uyo anobata basa raJehovha asina hanya. Ngaatukwe uyo anodzora munondo wake pakuteura ropa. Moabhu anga ane zororo kubvira pauduku hwake, sewaini yasarira mumasese, isina kudirwa kubva muno mumwe mudziyo ichiiswa muno mumwe. Haana kuenda kuutapwa, saka anongotapira sezvaakanga ari, uye kunhuhwira kwake hakuna kushanduka. Asi mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichatuma varume vanodurura zvinobva mumudziyo, uye vachadururira pasi. Vachasiya midziyo isina chinhu, uye vagoputsa midziyo yake. Ipapo Moabhu achanyadziswa neKemoshi, sokunyadziswa kwakaitwa imba yaIsraeri pavakavimba neBheteri.
ungataura sei uchichitiri mare varume vakatsunga muhondo? Moabhu ichaparadzwa uye maguta ayo achapindirwa nechisimba. Majaya ake akaisvonaka achaburukira kundourayiwa, ndizvo zvinotaura mambo ane zita rinonzi Jehovha Wamasimba Ose. Kuwa kweMoabhu kwava pedyo, njodzi yayo ichasvika nokukurumidza. Ichemei imi mose mugere makaipoteredza, vose vanoziva mukurumbira wayo, muti, yavhunika seiko tsvimbo yakasimba, wavhunika seiko mudonzvo wakaisvonaka. Burukai pakukudzwa kwenyu mugare pavhu rakaoma, imi vagari vomwanasikana weDhibhoni, nokuti iye anoparadza Moabhu achauya kuzokurwisai, uye akuparadza maguta enyu akakomberedzwa. Mirai panzira mutarire, imi vagari vemuAroeri. Bvunzai murume ari kutiza nomukadzi apunyuka, uvabvunze kuti chii chaitika. Moabhu yanyadziswa nokuti yaparadzwa. Ungudzai uye muridze mhere, zvizivisei paArinoni kuti Moabhu yaparadzwa. Kutonga kwasvika kumutunhu wakakwirira, kuHoroni neJahaza neMefaati, kuDhibhoni neNebho neBheti Dhibhirataimu, kuKiriataimu neBheti Gamuri neBheti Meoni, kuKerioti neBhozira, nokumaguta ose eMoabhu ari kure neari pedyo. Runyanga rweMoabhu rwagurwa, ruoko rwake rwavhunika, ndizvo zvinotaura Jehovha. Itai kuti adhakwe, nokuti iye azvidza Jehovha. Regai Moabhu aumburuke mumarutsi ake, ngaave chinhu chinosekwa. Ko, Israeri haana kuva chinhu chinosekwa nemi here? Ko, akabatwa ari pakati pembavha here? Zvamunodzungudza musoro wenyu muchimushora pose pamunotaura nezvake. Siyai maguta enyu mundogara pakati pamatombo, imi mugere muMoabhu. Itai senjiva inovaka dendere rayo pamuromo webako. Takanzwa nezvokuzvikudza kweMoabhu, manyawi nokudada kwavo kukuru, uye kuzvikudza kwakanyanya, kuzvikudza kwavo nokuzvitutumadza namanyawi emwoyo wayo. Ndinoziva kusindimara kwayo, asi hakuna maturo, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye kuzvikudza kwake kuzhinji hakuna zvakunoreva. Naizvozvo ndinoungudza pamusoro peMoabhu, nokuda kweMoabhu yose ndinodanidzira, ndinochema varume veKiri Hareseti, ndinokuchema sokuchema kunoita Jazeri. Haiwa imi mazambiringa eGibhima, matavi enyu akatandavara kundosvika kugungwa, akandosvika kugungwa reJazeri. Muparadzi awira pamichero yako yaibva namazambiringa. Mufaro nokufarisisa zvaenda zvabva muminda yemichero nomuminda yeMoabhu. Ndagumisa kuyerera kwewaini inobva pazvisviniro. Hakuna achazvidzika achidanidzira nomufaro, kunyange pano kudanidzira hakusi kudanidzira kwomufaro. Inzwi rokuchema kwavo rinokwira richibva kuHeshibhoni kusvikira kuErieri neJahazi, kubva kuZoari kusvikira kuHoronaimi neEgirati Sherishiya. Nokuti kunyange nemvura dzeNimirimi dzapwa, ndichaisa magumo muMoabhu kuna avo vanopa zvipiriso panzvimbo dzakakwirira, uye vanopisira zvinonhuhwira kuna vamwari vavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka mwoyo wangu unorira senyere pamusoro peMoabhu, unorira senyere pamusoro pavarume veKiri Hareseti. Pfuma yavakawana yapera, musoro mumwe nomumwe wakaveurwa, uye ndebvu dzose dzakagurirwa. Ruoko rumwe norumwe rwakagurwa, uye zviuno zvose zvakafukidzwa namasaga. Pamusoro pamatenga ose eMoabhu napazvivara hakuna chiriko kunze kwokuchema, nokuti ndaputsa Moabhu sedenda risina anorinda, ndizvo zvinotaura Jehovha. Akoromorwa sei, vaungudza sei, hoyo Moabhu afuratira nokuda kwokunyadziswa. Moabhu yava chinhu chinosekwa, chinhu chinonyangadza kuna vose vakaipoteredza. Zvanzi naJehovha, tarirai, achabhururuka segondo rakatambanudzira mapapiro aro pamusoro peMoabhu. Kerioti ichatapwa, uye nhare dzichatorwa pazuva iro. Mwoyo yemhare dzeMoabhu ichafanana nomwoyo womukadzi ari kurwadziwa. Moabhu ichaparadzwa serudzi, nokuti yakazvidza Jehovha. Kutya negomba nomusungo zvakakumirirai, imi vanhu veMoabhu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ani nani achatiza njodzi iyi achawira mugomba, ani nani achakwira achibuda mugomba achabatwa mumusungo, nokuti ndichauyisa pamusoro peMoabhu gore rokurangwa kwake, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mumvuri weHeshibhoni vatizi vanomirapo vasina simba, nokuti moto wabuda uchibva kuHeshibhoni, murazvo pakati peSihoni unopisa huma dzaMoabhu, misoro yavanozvikudza vemheremhere. Une nhamo iwe Moabhu, vanhu veKemoshi vaparara, vanakomana vako vakaendeswa kuutapwa navanasikana vako muutapwa. Kunyange zvakadaro ndichadzosazve pfuma yeMoabhu pamazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha. Pano ndipo panogumira kutongwa kweMoabhu.
Jeremaya chitsauko chemakumi mana nepfumbamwe. Pamusoro paAmoni zvanzi naJehovha: ko, Israeri haana mwanakomana here? Haana vadyi venhaka here? Ko, zvino Moreki atorerei nhaka yaGadhi nemhaka yeiko vanhu vake vachigara mumaguta ayo? Asi mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, andicharidza mhere yehondo pamusoro peRabha ravaAmoni. Richaitwa murwi wamatongo, uye misha yakaripoteredza ichapiswa nomoto. Ipapo Israeri achadzinga vaya vakanga vamudzinga, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ungudza iwe Heshibhoni, nokuti Ai raparadzwa. Ridzai mhere imi vanogara muRabha, pfikai masaga mucheme. Manyai pano nekoko pakati porusvingo, nokuti Moreki achaenda kuutapwa pamwe chete navaprista vake namachinda ake. Unozvikudzireiko nemipata yako, kuzvikudza nemipata inobereka kwazvo? Haiwa mwanasikana wokusatendeka, unovimba nepfuma yako uchiti, ndiani acharwa neni? Ndichauyisa kutya pamusoro pako kunobva kuna avo vakakupoteredza, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Mumwe nomumwe wenyu achadzingirwa kure, uye hakuna achaunganidza vatizi. Asi shure kwaizvozvo ndichadzosazve pfuma yavaAmoni, ndizvo zvinotaura Jehovha. Pamusoro peEdhomu zvanzi naJehovha Wamasimba Ose: ko, muTemani hamuchina uchenjeri here? Mano atsakatika here kuna vakangwara? Ko, uchenjeri hwavo hwaora here? Dzokai uye mutize, muwande mumapako akadzika, imi munogara muDhedhani, nokuti ndichauyisa njodzi pamusoro paEsau panguva yandinomuranga. Kana vanononga mazambiringa vakasvika kwauri, havangasiyi mazambiringa mashoma here? Kana mbavha dzikasvika usiku, havangabi zvavanoda chete here? Asi ndichafukura Esau, ndichazarura nzvimbo dzake dzokuvanda, kuitira kuti akundikane kuzvivanza. Vana vake nehama dzake navavakidzani vake vachafa, uye iye haachazovapozve. Siya nherera dzako, ini ndicharwira upenyu hwavo. Chirikadzi dzako dzichagona kuvimba neni. Zvanzi naJehovha: kana avo vakanga vasingafaniri kunwa pamukombe vakodzera kuunwa, iwe ucharegereiko kurangwa? Haungaregi kurangwa, asi unofanira kunwa pamukombe wacho. Ndinopika neni ndimene, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuti Bhozira richava dongo nechinhu chinonyangadza, nechinhu chinotyisa, chinozvidzwa nechinotukwa, uye maguta aro ose achava matongo nokusingaperi. Ndakanzwa shoko rakabva kuna Jehovha richiti, nhume yakatumwa kundudzi kunoti, unganai kuti murwe naro, simukai murwe. Zvino ndichakuita muduku pakati pendudzi, anozvidzwa pakati pavanhu. Kutyisa kwaunoita nokuzvikudza kwomwoyo wako zvakunyengera, iwe unogara mumikaha yematombo, ugere panzvimbo dzakakwirira dzechikomo. Kunyange ukavaka dendere rako pakakwirira segondo, ndichakukoromora kubva ipapo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Edhomu richava chinhu chinotyisa, vose vachapfuura napo vachashamiswa uye vachaseka nokuda kwamavanga aro ose, sokuparadzwa kwakaitwa Sodhomu neGomora, pamwe chete namaguta akanga akavakidzana nawo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka hakuna munhu achazogarako, hakuna munhu achagara mariri. Seshumba inobuda mumatenhere eJorodhani ichienda kumafuro akapfuma, dzichadzinga Edhomu kubva munyika yake. Pakarepo ndianiko akasarudzwa wandichagadza kuti aite izvi? Ndiani akafanana neni, uye ndiani angakwikwidzane neni? Uye ndoupi mufudzi angamisidzana neni? Naizvozvo inzwai zvakarongwa naJehovha pamusoro paEdhomu, zvaakafunga pamusoro peavo vagere muTemani. Achakwekweredza vaduku vemapoka, achaparadza chose mafuro avo nokuda kwavo. Nyika ichadedera nokuda kwomubvumo wokuwa kwavo. Kuchema kwavo kuchanzwikwawo kusvikira kugungwa dzvuku. Tarirai, gondo richabhururuka ndokudzika nesimba, rakatambanudza mapapiro aro pamusoro peBhozira. Pazuva iro mwoyo yemhare dzeEdhomu ichafanana nomwoyo womukadzi orwadziwa. Pamusoro peDhamasiko, Hamati neAripadhi avhundutswa, nokuti agamuchira mashoko akaipa. Aora mwoyo, atambudzika segungwa risina zororo. Dhamasiko harichina simba, ratendeuka kuti ritize kuvhunduka, kukaribata kugomera nokurwadziwa, zvakaribata kurwadziwa sekwomukadzi osununguka. Guta remukurumbira harina kusiyiwa seiko, iro guta randinofarira. Zvirokwazvo majaya aro achawa mumigwagwa, varwi varo vose vachati mwiro pazuva iroro, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Ndichatungidza moto kumasvingo eDhamasiko, uchaparadza mhare dzose dzeBheni Hadhadhi. Pamusoro peKadheri noumambo hweHazori hwakarwiswa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, zvanzi naJehovha: simukai murwise Kedhari uye muparadze vanhu vokumabvazuva.
matende avo namapoka avo amakwai achatorwa, matumba avo achatorwa achiendwa nawo, nemidziyo yavo yose nengamera. Vanhu vachadanidzira kwavari vachiti, zvinhu zviri kutyisa kumativi ose, tizirai kure nokukurumidza, garai mumapako akadzika, imi vagari vomuHazari, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi aita zvakaipa pamusoro penyu, aronga zano pamusoro penyu. Simukai mundorwisa rudzi rwakazvigarira zvarwo, rugere zvarwo rusina hanya, ndizvo zvinotaura Jehovha, irwo rudzi rusina masuo kana mazariro. Vanhu varwo vanogara voga zvavo. Ngamera dzavo dzichapambwa uye mombe dzavo dzakawanda dzichapambwa. Ndichaparadzira kumhepo avo vari kunyika dzokure, uye ndichauyisa njodzi pamusoro pavo kubva kumativi ose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hazori richava ugaro hwamakava, dongo nokusingaperi. Hapana achagarako, hakuna munhu achagara mariri. Iri ndiro shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremia muprofita pamusoro peEramu pakutanga kwokubata ushe kwaZedhekia mambo weJudha richiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, tarirai, ndichavhuna uta hweEramu, iwo musimboti wesimba ravo. Ndichauyisa pamusoro peEramu mhepo ina kubva kumativi mana ematenga. Ndichavaparadzira kumhepo ina, uye hakungavi norudzi rumwe kusingaendwi navavakidzani veEramu. Ndichapwanya Eramu pamberi pavavengi vavo, pamberi paivo vanotsvaka kuvauraya. Ndichauyisa njodzi pamusoro pavo, iko kutsamwa kwangu kunotyisa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichavatevera nomunondo kusvikira ndavapedza. Ndichaisa chigaro changu choushe muEramu, uye ndichaparadza mambo wayo namachinda ayo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Asi ndichadzosa mhaka yeEramu mumazuva okupedzisira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremia chitsauko che50. Iri ndiro shoko rakataurwa naJehovha kubudikidza nomuprofita Jeremia pamusoro peBhabhironi nenyika yavaBhabhironi achiti, zivisai uye paridzai pakati pendudzi, simudzai mureza uye paridzai, musasiya kana chinhu, asi muti, Bhabhironi richakundwa, Bheri richanyadziswa, Merodhaki richazara nokutya, zvifananidzo zvaro zvichanyadziswa uye zvifananidzo zvaro zvichazara nokutya. Rudzi runobva kumusoro richarirwisa uye ruchaparadza nyika yaro. Hakuna munhu achagaramo, zvose vanhu nezvipfuwo zvichatizira kure. Mumazuva iwayo nenguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, vanhu veIsraeri navanhu veJudha pamwe chete vachaenda kundotsvaka Jehovha Mwari wavo vachichema. Vachabvunza nzira dzinoenda kuZioni vagotendeutsira zviso zvavo kwairi. Vachauya vagozvisunga kuna Jehovha nesungano isingaperi, isingakanganikwi. Vanhu vangu vanga vari makwai akarasika, vafudzi vavo vakavatsausa uye vakavaita kuti vadzungaire pamusoro pamakomo. Vakadzungaira pamusoro pamakomo nezvikomo ndokukanganwa nzvimbo yavo yokuzorora. Ani naani akavawana akavadya. Vavengi vavo vakati, isu hatina mhosva, nokuti vakatadzira Jehovha, iye mafuro avo echokwadi, iye Jehovha tariro yamadzibaba avo. Tizai mubude muBhabhironi, siyai nyika yavaBhabhironi mugoita sembudzi inotungamirira makwai, nokuti ndichamutsa Bhabhironi uye ndichaisa pamusoro paro ndudzi huru dzakabatana dzinobva kumusoro. Vachazvigadzirira kurwa navo uye ndichakundwa kubva nechokumusoro. Miseve yavo ichava semhare pakurwa, dzisingadzoki dzisina chadzakabata. Naizvozvo Bhabhironi richapambwa, vose vanoripamba vachawana mugove wavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuda kwokuti munofara nokufarisisa, iyemi munopamba nhaka yangu, nokuti munokwakuka setsiru rinopura zviyo, muchirira samabhiza. Mai venyu vachanyadziswa kwazvo, ivo vakakuberekai vachanyadziswa. Vachava mudiki pandudzi, renje nenyika yakaoma uye gwenga. Nokuda kwokutsamwa kwaJehovha mungagarwi, asi richava dongo chose. Vose vanopfuura pedyo neBhabhironi vachatyiswa uye vacharidza muridzo nokuda kwamavanga ake ose. Mirai panzvimbo dzenyu makakomba Bhabhironi, imi mose munowembura uta. Ripfurei, musasiye kana museve, nokuti rakatadzira Jehovha. Pururudzai pamusoro pake kumativi ose. Akana mapfumo pasi, shongwe dzaro dzawa, masvingo aro akoromoka. Sezvo kuri kutsiva kwaJehovha, tsivai pariri, riitirei sezvarakaitira vamwe. Isai mudyari muBhabhironi nomucheki nejeko rake pakukohwa. Nokuda kwomunondo womumanikidzi, mumwe nomumwe ngaadzokere kuvanhu vake, mumwe nomumwe ngaatizire kunyika yake. Israeri makwai akapararira
akadzingirwa kure neshumba, akatanga kumutya akanga ari mambo weAsiria, akapedzisira kupwanya mapfupa ake ndiNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, ndicharanga mambo weBhabhironi nenyika yake sokuranga kwandakaita mambo weAsiria, asi ndichadzosera Israeri kumafuro ake, uye achafura paKarimeri nepaBhashani. Achadya akaguta pazvikomo zveEfuremu neGireadhi. Mumazuva iwayo, panguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, mhaka yaIsraeri ichatsvakwa asi pachange pasina mhosva, uye zvivi zveJudha zvichatsvakwa asi hapana chichawanikwa, nokuti ndichakanganwira vakasara vandakasiya. Rwisai nyika yeMarataimi neavo vagere muPekodhi. Dzingirai, urayai uye muvaparadze zvachose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Muite zvose zvandinokurayirai. Mheremhere yehondo iri munyika, mheremhere yokuparadza kukuru, yavhunika nokupwanyika seiko nyundo yenyika yose. Bhabhironi rava dongo seiko pakati pendudzi. Ndakakuisira musungo iwe Bhabhironi, uye wakabatwa usati wazviziva, ukawanikwa ukapambwa, nokuti wakapikisana naJehovha. Jehovha akazarura dura rezvombo nokubudisa zvombo zvehasha dzake, nokuti Ishe Jehovha Wamasimba Ose ane basa rokuita munyika yavaBhabhironi. Uyai murwe naro muchibva kure, zarurai matura aro muriunganidze semirwi yezviyo. Riparadzei zvachose parege kuva navanosara. Muuraye hondo diki dzaro dzose, ngadziendeswe kundobayiwa. Vane nhamo, nokuti zuva ravo rasvika, nguva yokurangwa kwavo. Inzwai vanotiza navapoteri vanobva kuBhabhironi, vanoparidza muZioni kuti Jehovha Mwari wedu akatsiva sei kutsivira temberi yake. Kokerai vapfuri vemiseve varwe neBhabhironi, vose vanowembura uta. Rikombei rose, ngakurege kuva nounopunyuka. Riripirei nokuda kwamabasa avo, riitireiwo sezvarakaita, nokuti vakamhura Jehovha, iye mutsvene weIsraeri. Naizvozvo majaya aro achawira mumigwagwa, varwi varo vose vachanyarara kuti mwiro. Pazuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha, tarira, ndinorwa newe, iwe wokuzvikudza, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha Wamasimba Ose, nokuti zuva rako rasvika, nguva yokurangwa kwako. Anozvikudza achagumburwa agowa, uye hapana achamusimudza. Ndichatungidza moto mumaguta ake, uchapisa vose vakamupoteredza. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, vanhu veIsraeri vakamanikidzwa navanhu veJudha vakamanikidzwawo. Vapambi vavo vose vakavabata zvakasimba, vanoramba kuvaregedza kuti vaende, asi mudzikinuri wavo ane simba. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Achavareverera nhaka yavo nesimba kuti azorodze nyika yavo, asi achashayisa zororo kuna avo vanogara muBhabhironi. Munondo pamusoro pavaBhabhironi, ndizvo zvinotaura Jehovha, pamusoro peavo vagere muBhabhironi napamusoro pamachinda aro navakachenjera varo. Munondo pamusoro pavaprofita varo venhema, vachava mapenzi. Munondo pamusoro pemhare dzaro, vachazadzwa nokutya. Munondo pamusoro pamabhiza nengoro dzaro, napamusoro pavatorwa vose vari pazvigaro zvaro, vachava vakadzi. Munondo pamusoro pepfuma yaro, ichapambwa. Mvura yaro zhinji ngaipwe, ichaoma, nokuti inyika yezvifananidzo. Zvifananidzo zvichapenga nokutya. Saka mhuka dzomugwenga namapere zvichagarako, uye zizi dzichagara imomo. Haichazogarwizve, uye hapana achagaramo kusvikira kumarudzi namarudzi. Sokukoromorwa kwakaitwa Sodhomu neGomora naMwari pamwe chete namaguta akavakidzana nawo, ndizvo zvinotaura Jehovha, saizvozvo hakuna achagarako, hakuna munhu achagara mairi. Tarirai, hondo inobva nechokumusoro, rudzi rukuru namadzimambo mazhinji ari kumutswa kubva kumagumo enyika. Vakapakata uta namapfumo, vano utsinye uye havana tsitsi, vanotinhira segungwa, vakatasva mabhiza avo. Vanouya vakaita savarume vakagadzirira kurwa kuti vakurwise, iwe mwanasikana weBhabhironi. Mambo weBhabhironi akanzwa guhu pamusoro pavo, maoko ake akapera simba, kutya kwakamubata, kurwadziwa sekwomukadzi wosununguka, seshumba inouya ichibva mudondo reJorodhani ichienda kumafuro. Akapfuma, ndichadzinga Bhabhironi kubva munyika yayo. Pakarepo, ndianiko akatsaurwa wandichagadza pane izvi? Ndiani akaita seni, uye ndianiko achamisidzana neni? Uye ndoupi mufudzi angandidzivisa? Naizvozvo inzwai zvakarongwa naJehovha pamusoro peBhabhironi, zvaakaronga pamusoro penyika yavaBhabhironi. Makwayana emapoka avo achakwekweredzerwa kure, achaparadza mafuro awo zvachose nokuda kwavo. Pachanzwikwa kutinhira kwokukundwa kweBhabhironi, nyika ichadedera, kuchema kwayo kuchanzwika pakati pamarudzi.
Jeremiah chitsauko chemakumi mashanu neimwe. Zvanzi naJehovha, tarirai ndichamutsa mwoyo womuparadzi pamusoro peBhabhironi navanhu veRebhi Kamai. Ndichatumira vatorwa kuBhabhironi kundoriridza nokuparadza nyika yaro. Vacharirwisa kumativi ose pazuva rokuparara kwaro. Musarega mupfuri achiwembura uta hwake, kana kumurega achipfeka nhumbi dzake dzokurwa. Regai kunzwira majaya aro tsitsi. Paradzai hondo yaro zvachose. Vachawira pasi vaurayiwa muBhabhironi. Vachakuvadzwa mumigwagwa zvokuti havazorarami, nokuti Israeri neJudha havana kuraswa naMwari wavo, iye Jehovha Wamasimba Ose, kunyange nyika yavo yakazara nemhaka pamberi pomutsvene waIsraeri. Tizai mubve muBhabhironi, mhanyai noupenyu hwenyu. Regai kuparadzwa nokuda kwezvivi zvavo. Inguva yokutsiva kwaJehovha, iye acharipira zvarinokodzera. Bhabhironi rakanga riri mukombe wegoridhe muruoko rwaJehovha, rakadhakisa nyika yose. Ndudzi dzakanwa waini yaro, naizvozvo dzava kupenga. Bhabhironi richawa pakarepo rigoondomoka. Ungudzai pamusoro paro, torai muti webharisamu murape kurwadziwa kwaro, zvimwe ringaporeswa. Taida kuporesa Bhabhironi, asi haringaporeswi. Ngatirisiyei mumwe nomumwe aende kunyika yake, nokuti kutongwa kwaro kunosvika kumatenga, kunokwira kusvikira kumakore. Jehovha haana kuti tine mhosva. Uyai tiparidze muZioni zvakaitwa naJehovha Mwari wedu. Regai miseve, torai nhoo. Jehovha akamutsa madzimambo avaMedhia, nokuti akaronga kuparadza Bhabhironi. Jehovha achatsiva kutsivira temberi yake. Simudzai mureza pamusoro pamasvingo eBhabhironi. Simbisai varindi, isai nharirire panzvimbo dzavo. Gadzirirai vanovandira Jehovha. Achaita zvaakaronga, zvaakatema pamusoro pavanhu veBhabhironi. Imi mugere pedyo nemvura zhinji, uye makapfuma kwazvo. Magumo enyu asvika, nguva yokuti muparadzwe. Jehovha Wamasimba Ose akapika naiye amene achiti, zvirokwazvo ndichakuzadza navarume sezvinoitwa nechimokoto chemhashu, uye vachapembera nokuti vanenge vakukundai. Akaita nyika nesimba rake, akateya nheyo dzenyika nouchenjeri hwake, akatatamura matenga nokunzwisisa kwake. Paanotinhira mvura yomumatenga inotinhira, anokwidza makore kubva kumigumo yenyika, anotuma mheni pamwe chete nemvura, uye anouyisa mhepo kubva mumatura ake. Munhu mumwe nomumwe haana pfungwa uye haana zivo. Mupfuri mumwe nomumwe wesimbi anonyadziswa nezvifananidzo zvake. Zvifananidzo zvake ndezvenhema, hazvina mweya mazviri, hazvina maturo. Zvinhu zvinosekwa, kana kutongwa kwazvo kwasvika zvichaparadzwa. Iye mugove waJakobho haana kufanana naizvozvi, nokuti ndiye muiti wezvinhu zvose pamwe chete norudzi rwenhaka yake. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Ndiwe tsvimbo yangu yehondo, chombo changu chokurwa. Newe ndinoparadza ndudzi, newe ndinoparadza umambo, newe ndinoparadza bhiza nomutasvi, newe ndinoparadza ngoro nomuchairi, newe ndinoparadza murume nomukadzi, newe ndinoparadza mutana nejaya, newe ndinoparadza jaya nomurandakadzi, newe ndinoparadza mufudzi neboka, newe ndinoparadza murimi nenzombe, newe ndinoparadza vatongi namachinda. Ndicharipira Bhabhironi navose vagere muBhabhironi pamberi pako, nokuda kwezvakaipa zvavakaita muZioni, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndine mhosva newe, iwe gomo rinoparadza, iwe unoparadza nyika yose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichatambanudzira ruoko rwangu kuti ndikurwise, ndigokukungurusira kumawere, ndigokuita gomo rakatsva. Hapana dombo richabviswa kwauri kuti riitwe dombo rekona, kana dombo remhepo, nokuti uchaparadzwa nokusingaperi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Simudzai mureza munyika, ridzai hwamanda pakati pendudzi. Gadzirirai ndudzi kuti dzizorwa naye. Kokai ushe uhu kuzorwa naye, Ararati, Mini neAshikenazi. Gadzai mukuru wehondo arwe naye. Tumirai mabhiza akaita sechimokoto chemhashu. Gadzirirai ndudzi kuti dzizorwa naye, madzimambo avaMedhia, vabati vavo namachinda avo vose, nenyika dzose dzavanotonga. Nyika inodedera uye yomunyoroka, nokuti zvakarongwa naJehovha pamusoro peBhabhironi hazvingatongokoni zvokuparadza nyika yeBhabhironi, kuti pasava nomunhu achagaramo. Mhare dzeBhabhironi dzarega kurwa, vakarambira munhare dzavo. Simba ravo rapera, vaita savakadzi. Ugaro hwake hwakapiswa nomoto, mazariro amasuo ake avhunika. Anotumwa namagwaro achatevera mumwe, uye nhume ichatevera nhume, kundozivisa mambo weBhabhironi kuti guta rake rose rapambwa.
mazambuko abatwa, mapani apiswa nomoto, uye varwi vavhundutswa. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri: Mwanasikana weBhabhironi afanana neburiro panguva yokupura. Nguva yokumukohwa ichasvika zvino zvino. Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akatidya, akatinyonganisa, akatiita chirongo chisina chinhu, akatimedza senyoka, uye akazadza dumbu rake nezvinonaka zvedu. Ipapo akatisvisvina. Zvechisimba zvakaitwa panyama yedu ngazvive pamusoro peBhabhironi, ndizvo zvinotaura vanhu vomuZioni. Jerusarema rinoti ropa redu ngarive pamusoro peavo vanogara muBhabhironi. Naizvozvo zvanzi naJehovha: Tarirai, ndichakurevererai mhaka yenyu nokukutsivirai. Ndichapwisa gungwa raro uye ndichapwisa matsime aro. Bhabhironi richava murwi wamatombo, ugaro hwamakava, chinhu chinotyisa nechinosekesa, nzvimbo isina anogaramo. Vanhu vake vose vanoomba seshumba diki, vanobhon'a sembwanana dzeshumba. Asi kana vamutswa, ndichavagadzirira mutambo ndigovadhakisa, kuitira kuti varidze mhere yokuseka vagovata nokusingaperi, uye varege kumuka, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichavaburutsa pasi semakwayana ari kundourayiwa, semakondobwe nembudzi. Haiwa, Sheshaki richakundwa sei! Kuzvirumbidza kwenyika yose kwabatwa. Bhabhironi rava dongo sei pakati pendudzi! Gungwa richakwira pamusoro peBhabhironi, mafunga aro anovirima achirifukidza. Maguta aro achaparadzwa, achava nyika yakaoma negwenga, nyika isingagarwi nomunhu, isina angapfuura nemairi. Ndicharanga Bheri muBhabhironi ndigomuita kuti asvipe zvaakanga amedza. Ndudzi hadzichazomhanyiri kwaari, uye rusvingo rweBhabhironi ruchawa. Budai mariri, imi vanhu vangu, tizai noupenyu hwenyu, tizai mubve pakutsamwa kwaJehovha kunotyisa. Regai kuora mwoyo kana kutya panotekeshera runyerekupe munyika. Rumwe runyerekupe runonzwika gore rino, rumwe gore rinouya runyerekupe rwokurwisana munyika, uye rwomutongi achirwa nomumwe mutongi. Nokuti zvirokwazvo nguva ichasvika yandichatonga zvifananidzo zveBhabhironi. Nyika yaro yose ichanyadziswa, uye vakaurayiwa varo vachawira pasi vose mukati maro. Ipapo denga nenyika nezvose zviri mazviri zvichapembera nomufaro pamusoro peBhabhironi, nokuti vachabva nechokumusoro vaparadzi vacharirwisa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Bhabhironi rinofanira kuwa nokuda kwavakaurayiwa vaIsraeri, sezvakaita vakaurayiwa venyika yose vakawa nokuda kweBhabhironi. Imi makapunyuka pamunondo, endai uye musamira-mira. Murangarire Jehovha munyika iri kure, uye murangarire Jerusarema. Takanyadziswa nokuti takatukwa, uye kunyarara kwakafukidza zviso zvedu, nokuti vatorwa vakapinda munzvimbo tsvene dzeimba yaJehovha. Asi mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, handichatonga zvifananidzo zvaro, uye munyika yake yose vakakuvara vachagomera. Kunyange dai Bhabhironi rikasvika kudenga uye rikasimbisa nhare yaro yakareba, ndichatumira vaparadzi kuzorirwisa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Inzwi rokuchema rinobva kuBhabhironi, inzwi rokuparadza kukuru rinobva kunyika yavaBhabhironi. Jehovha achaparadza Bhabhironi, achanyaradza ruzha rwokunyongana kwaro. Mafungu avavengi achaomba semvura zhinji, kutinhira kwamanzwi avo kuchanzwika. Muparadzi achauya kuzorwisa Bhabhironi, varwi varo vachabatwa, uye uta hwavo huchavhunwa. Nokuti Jehovha ndiMwari wokutsiva, achatsiva zvizere. Ndichaita kuti machinda ake navakachenjera vake vadhakwe, vabati namachinda uye navarwi vakewo vachavata nokusingaperi, uye havangamuki, ndizvo zvinotaura mambo ane zita rinonzi Jehovha Wamasimba Ose. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose: masvingo makobvu eBhabhironi achaparadzwa, uye masuo aro akakwirira achapiswa. Vanhu vanongozvinetsa pasina mabasa endudzi ihuni dzomurazvo bedzi. Iri ndiro shoko rakapiwa naJeremia kumuchinda Seraya mwanakomana waNeria mwanakomana waMaseya paakaenda kuBhabhironi naZedhekia mambo weJudha mugore rechina rokutonga kwake. Jeremia akanga anyora murugwaro pamusoro penjodzi dzose dzaizouya pamusoro peBhabhironi, zvose zvakanga zvakanyorwa pamusoro peBhabhironi. Akati kuna Seraya, paunosvika kuBhabhironi, uone kuti waverenga mashoko ose aya uchidanidzirisa. Ipapo uti, haiwa Jehovha, makati muchaparadza nzvimbo ino zvokuti hakuna munhu kana zvipfuwo zvingagaramo, ichaparadzwa nokusingaperi. Paunopedza kuverenga rugwaro urwu, sungira ibwe parwuri ugorukanda muna Yufuratesi. Ipapo uti, saizvozvo Bhabhironi richanyura rikasazomukazve nokuda kwenjodzi yandichauyisa pamusoro paro, uye vanhu varo vachawa. Mashoko aJeremia
anogumira pano. Jeremiah chitsauko chemakumi mashanu nembiri. Zedekia akanga ana makore 21 paakatanga kuva mambo, uye akatonga muJerusarema kwemakore 11. Zita ramai vake rainzi Hamutari mwanasikana waJeremiah aibva kuRibhuna. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha sezvakangoitwa naJehoyakimi. Izvi zvakaitika kuJerusarema neJudha nokuda kwehasha dzaJehovha, uye pakupedzisira akavabvisa pamberi pake. Zvino Zedekia akamukira mambo weBhabhironi. Naizvozvo mugore rechipfumbamwe rokutonga kwaZedhekia pazuva re10 romwedzi we10, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika muJerusarema nehondo yake yose. Vakadzika misasa yavo kunze kweguta ndokuvaka nhare dzairipoteredza guta. Rakaramba rakakombwa kusvikira pagore re11 ramambo Zedhekia. Pazuva rechipfumbamwe romwedzi wechina, nzara yakanyanya muguta zvokuti makanga musisina chokudya chokuti vanhu vadye. Ipapo rusvingo rweguta rwakapwanyiwa, hondo yose ikatiza. Vakabuda muguta usiku napasuo raiva pakati pamasvingo maviri pedyo nebindu ramambo. Kunyange zvazvo vaBhabhironi vakanga vakakomberedza guta, vakatiza vakananga kuArabha, asi hondo yavaBhabhironi yakatevera mambo Zedhekia vakamubata mumapani eJeriko. Varwi vake vose vakaparadzaniswa naye ndokupararira. Iye akabatwa, vakamutora vakaenda naye kuna mambo weBhabhironi paRibhira munyika yeHamati. Iye akamutongerapo. Mambo weBhabhironi akauraya vanakomana vaZedhekia paRibhira. Ipapo iye achizviona akaurayirwa machinda ose eJudha. Ipapo akatumbura meso aZedhekia ndokumusunga namatare akamuendesa kuBhabhironi, uko kwaakamuisa mutorongo kusvikira pazuva rokufa kwake. Pazuva re10 romwedzi wechishanu mugore re10 raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, Nebhuzaradhani mukuru wavarindi vamambo, uyo akashandira mambo weBhabhironi, akauya kuJerusarema. Akapisa temberi yaJehovha nomuzinda wamambo nedzimba dzose dzeJerusarema. Dzimba dzose dzaikosha akadzipisa. Hondo yose yavaBhabhironi yaiva pasi pemukuru wavarindi vamambo yakaputsira pasi masvingo ose aikomberedza Jerusarema. Nebhuzaradhani mukuru wavarindi akaendesa kuutapwa vamwe vakanga vari varombo chaivo navaya vakasara muguta, pamwe chete noruzhinji rwemhizha navaya vakanga vazvipira kuna mambo weBhabhironi. Asi Nebhuzaradhani akasiya ruzhinji rwavarombo chaivo venyika iyo kuti vashande muminda yemizambiringa uye nemimwewo minda. VaBhabhironi vakaputsa mbiru dzendarira nezvingoro zvinofamba negungwa rendarira zvakanga zviri mutemberi yaJehovha. Vakatakura ndarira yose vakaenda nayo kuBhabhironi. Vakatorawo hari nefoshoro nembato dzemwenje nomukombe namadhishi nemidziyo yose yendarira yaishandiswa pabasa romutemberi. Mukuru wavarindi vamambo akatakurawo mbiya nezvaenga nemikombe nehari nezvigadziko zvemwenje namadhishi nemikombe yaishandiswa pazvipiriso zvokunwa, zvose zvakanga zvakagadzirwa negoridhe yakanatswa kana sirivha. Ndarira yaibva pambiru mbiri negungwa nehando dzendarira 12 dzaiva pasi pacho, nezvirongo zvakanga zvaitirwa temberi yaJehovha namambo Soromoni zvakanga zvisingagoni kuyerwa. Mbiru imwe neimwe yakanga ina makubhiti 10 pakureba uye makubhiti 12 pakupoterera. Paukobvu imwe neimwe yaisvika mina uye yaiva nemhango. Musoro wendarira waiva pane imwe mbiru wakanga wakareba makubhiti anosvika 5 uye wakashongedzwa nezvakarukwa namatamba endarira zvaipoteredza. Imwe mbiru yakanga yakafanana nayo namatamba ayowo. Pakanga pane matamba 26 kumativi. Uwandu hwamatamba aiva pamusoro pezvakarukwa zvakanga zvakapoteredzwa hwaiva 100. Mukuru wavarindi akatora vasungwa vaiti Seraya muprista mukuru naZefania muprista aimutevera pachigaro, uye navarindi vokumukova 3. Kuna avo vaiva muguta akatora muchinda mukuru wavarwi uye vapi vemazano 5. Akatorawo munyori uyo akanga ari mubati mukuru aiva nebasa rokunyora mazita avanhu venyika, uye navamwe varume 60 vakawanikwa muguta. Nebhuzaradhani mukuru wavarindi akavatora vose akavauyisa kuna mambo weBhabhironi paRibhia. Ipapo paRibhia munyika yeHamati mambo akaita kuti vaurayiwe. Saka vaJudha vakaenda kuutapwa kure nenyika yavo. Uwo ndiwo uwandu hwavanhu vakatorwa naNebhukadhinezari achienda navo kuutapwa.
mugore rechinomwe zviuru zvitatu zvina makumi maviri navatatu zvavaJudha mugore regumi namasere raNebhukadhinezari 132 avanhu vaibva kuJerusarema mugore rake ramakumi maviri namatatu vaJudha 845 vakaendeswa kuutapwa naNebhuzaradhani mukuru wavarindi vamambo. Vose vaiva zviuru 4,600 pamwe chete. Mugore ramakumi matatu namanomwe rokutapwa kwaJehoyakini mambo weJudha mugore rakava Evhiri Merodhaki mambo weBhabhironi akasunungura Jehoyakini mambo weJudha uye akamusunungura kubva mutorongo pazuva ramakumi maviri namashanu romwedzi wegumi nemiviri. Akataura zvakanaka kwaari uye akamupa chigaro chaikudzwa kupfuura zvigaro zvamamwe madzimambo vaakanga anavo muBhabhironi. Saka Jehoyakini akabvisa nguo dzake dzousungwa akadya patafura yamambo nguva nenguva mazuva ose oupenyu hwake. Zuva nezuva mambo weBhabhironi akapa Jehoyakini mugove wenguva nenguva mazuva ose oupenyu hwake kusvikira pazuva rokufa kwake.